Nani zukuru wakwana here wakatanga rinda zvimakuwa ndiri palife ndozokubata ndapedza ndiri palife. Tadzoka guys pachipamwe guys pachipamwe tadzoka pachipamwe guys tadzoka right. I life yatakuitai guys, I think you do agree with me. Regai ndigari ndatanga kutaura ndichiti panapa kana usina chekutaura, sometimes it's better to keep quiet. Anditi vaya vane mentality nepfungwa dzekufunga kuti pese panenge paitwa live kwati panyogwa chinhu pari kutsvagiwa maviewership kana kuti malove nemalikes tokumbura kuti mubve pano. Ndoda kuti tisare panapa tiri 400 kana 300 andika vanhu chaivo vakaremerwa. Anditika tikuda vanhu chaivo vakadzi vakaremerwa. Ndoda kuti muende kana muine mete dzofunga kuti kurudiwa maviews kana kuti masters. It's not about viewership always. It's not about masters. Or it's that masters already. It's not about viewership all the times. Sometimes it's about addressing my issues. Ekuti we cannot address. Kumunhu wese. Sometimes it's about, you know, putting our differences aside and coming together as women, as people of Zimbabwe, as children of Zimbabwe, and be able to share nyaya dzedu. Muchiona takadai so madikani mirendi kutaurirai. Majority of people are walking, vari kufamba, but vakaremerwa. Munozati makuseni paitika live ya Jackie pai achipedza. Do you know how many phone calls? Ndovuka kuna vanhu vandifonera vachiona kuti phone yangu yanga engaged throughout. Vari murimo comment section vandifonera. You can actually ndapesa ndati Mwari kasi zvanga chitika izvaitika for a reason yekuti vanhu vabude pachena. When were we going to speak about this? Right now guys, we are so good mukufamba munyaya dzisina basa. Do we check about one another's welfare kuti munhu ari sei? Yes, we know each other. I know kuti panapa ndina Sabelo. I always see Sabelo. I know she exists, she's there. And panapa ndina sister original news and ane page rake. I know she's always here. And ndoto musiva. And anta maskita ake. Did I even at one day could total time yangu, let me just go reach out to you kuti, are you okay? Are you okay? Manana Shumbres eka. Are you I know her. And are you okay, my sister? No, I don't. Tachikumbira vana vadiki vaya vasati vakuza chinonzi upenyu chi vari kufunga kuti everything is about my love nemalex. Mumboenda chimboenda yenyu chimboendai zvenyu. Tachikumbira kuti muende toda kusara nevakadzi vari machuwa vanozi unogona kuva uri mwana mudiki asi uri machuwa pabrain. Ndo vatoda kuti tisare navo pano. Ndo vatoda kuti tingosare navo pano because zviri kuitika guys, vanhu vakaremerwa vachifamba. People are takaremerwa, actually let me say takaremerwa tichifamba, but sometimes handikwanise kuuya ndichikudzai. Nokuti ndikaichiti ndikutaura kuvana nechitinde vangu handichika munondituka. You don't even get to understand kuti why am I saying this? Why am I coming to you? Ndichikudzai tasikana ndine problem. Hamushi understand. When you see me or when you look at me, muri kuona mukadzi akasimba. Muri kuona munhu kuti harwadziwi. Chero mukamitei. Kana makantarisa muri kuona musisimeni vasinawo ma problems mukati meupenyu hwavo. That's not possible. That's impossible guys. That's impossible. Makantarisa ndoda kuti ndimbokuchinjai maonere enyu. Makantarisa nhasi kudai so guys. Ndoda kuti mundione sasisimeni vari kufamba vakatakurawo mutoro wavo mukati. Ndoda kuti munditarisa sasisimeni vari kutochemawo vari kubleedawo mukati but vasinawo kuudza. Ndoda kuti makantarisa kudai soka mumbosiya hatred yenyu.
Anti vaya vanoti anondimara anondishota vajara kuti katuna everyday ndati mumbotora zvidhori zvenyu zvazviya nemapenso yenyu amunokatunisa imboisai pasaidi. Look at me as a mother who also goes through a lot because ndiri munhu wenyama. I am a human being. Vanhu vese vamunoona ava at some point they go through a lot. Amusiri mimega guys, munotuka munofunga kuti you go through my stages eupenyu. Munhu wese mufunge, munhu wese masocialites aya amunobvumburudza muchituka kudaro munoziva kuti yes of course pabasa pavo pasocial media panapa pajob pavo sezvamunoita imimi kana muri kumakitchen. Hati kana muri kumakitchen tinombona muchinyora marwadziwa paya kumagroup kuti mufunge medhem vangu vanosiya vasina kuflasha toilet, medhem vangu vanondipa chikafu chakadai, handi kurwadziwa. And then timu rako rokunyaradza kuti siyaiwe zvakakumwe kana kuti aiwa ingoshingirira kaze nguzo zvakafambira muSouth Africa. Nachikumbiro vadikani mumbodinzwisisawo nhasi. Antika masocialites ese zvawo, I'm not excluding anyone. Antika vane matambudziko avari kutofamba nawo vasikana asi kuti havachagoni kuti vave vachikuudzai nokuti we are now good at judging, we are now good at twisting things, we are now good at cartooning people. Kutora pain yeumwe munhu kuita joko, kutora pain yeumwe munhu, misodzi yeumwe munhu handiti kuitwista toseva nayo. It's not right mufunge, it's not right mufunge. Vanhu vakaremerwa kunzoko. I'm saying what I know. Nukuta zvandoziva. Don't exclude anyone pandikutaura. Munotuka yenyu left, right and center, but kana vava vega vanava they go through a lot. One anga chindiudza makuseni patapedza life yajekandifonera chiti Simeli ndinochema at least she can cry. Kuno mumanje kuti musodza ibudi chiimajinai mumuita left, right and center. Handitika maentertainers vana yachikuentertainai vaya vachikuentertainai. It's no longer the case yekuti tauya tikakunyeperai matora nemakuti kwapa makanyepa wani. No, sometimes it's not the case. Munogona kungotora face yemunhu asina chakuitirai, face yake anove yaanayo yakapiwa naMwari, motanga kutoikatuna. Motora body yemunhu inove ndo iripo haichinji, ndo itoripo, motanga kuikatuna, motanga kufamba nayo. Antimashona, it's not right. It's not right mufunge. That nditaure inini on behalf of my socialites epa social media, because I've spoken to quite a few makuseni anas mufungi. Ndasho kudhuna kati Mwari kasi ndozvo zvaitika pana JK mamuchida kuti zvivhurire vamwe vanhu mukana. It's not easy opening to one socialite uri socialite. Guys, it's not easy mufunge, but it had to happen to 3 if not 4 socialites that I spoke to makuseni. Hanimona anyway vanzwireiwo tsitsi vanodona. The same applies kune imimi comment section. Muma comment section imi zvinhu zvamunotaura muchituka umwe munhu usingazivo angonyora comment isina kufadza mu comment section. You don't know what that person anyora comment is going through. You don't know. Animukona tatanga kutofona ansanda ndatomboti ndavhura maline. She's calling already. Akaremerwa and she has been calling me kubva ndichiti ndiri busy. She's calling again. I'll return your call. My sister, I know you are watching. I'll return your call. Ndoku return call yako. Saka chikumbiro chako ina ndisukudza izvokuita. Hani muri kunzwa vaningina vangu nemadziko mangu nevana vedu. Andisukudza izvokuita, but let's be sensitive towards one another. Mufunge. Munoziva mukapinda married ari apa mu comment section. Mijona sokusekana. Toda kudzai. Munoziva imimi. Married. Munozviziva ndingataura zvakawanda. Ndinogona kuenda kaisa lipstick ndichiseka panapa pemaskits achikuitira maskits andika vachita zvakaita vanoimba vachikuimbirai, asi kumba mukatumwa zvina kumira mushi, kumba hakuna kumira zvakanaka, ende wokuudza hapana. We are supposed to be very comfortable coming to you guys. Ndichikuudzai kuti vedu veka ndaine problem yangu ndibatsireiwo, kwete kuti ndiri busy pakushiya problem yangu muri kundirekodha kuti munowana kunyatsonoita seva nayo kuseni masikati manero. Sisi dzakaenda kupi? Rudo rwakaenda kupi? Married, I don't know about you go for now kuchinja mafonesi. Ndo return call yako my sister. I'm returning your call right now. Wazvinzwa? Oresha. Animaona. Kati dzidzei kuti timbo takurana mutori tinzora itsitsi anditika. Kati nzwira neitsitsi.
Makona, you have known Jackie for quite a long time pan social media guys. Makamza odara imi. Makamona odara. I think we all agree kuti nini even nini. Ndakamziva kare. Actually kadiki it was my first time kumona ita breakdown zvaita zvezvi. Jengdototi ndiyemo one of the people that is strong. Kubva kare. But nasika makuseni pandataura naye achindudza nyaya dzake. Ndatishungurudzike but patana mati ndanosoti pati ndaanani ndafunga zvapera. I don't know what triggered kuti azodzoka paleva chipuritsa. She felt she wanted to vent. She needed to vent. And kwamuri. Though I tried, didn't I try to phone out kuti adone nchifona pangapo chitongeni 25 because I knew at the end of the day it was being recorded. Kune vachateerera chanoita zvimwe zvisizvo nekushandisa manzwa ake nekushandisa live yake yanga achita. Animaona. But anyway, zvaitika. Animaona. Let's be sensitive guys when it comes to matters like this. Upenyu hwemunhu hwakakosha. Zvakanaka kutukana wani tichionana kudai. Tichichunyirana wani tichionana kudai. Kasi kana ndisisipo ini muchatukana saka. Kana ndisisipo mwe munhu asisipo muchatukani. Ngatizivei zvimwe zvatinotaura even muvanhu asi kana munhu it's not easy. It's not easy. Hanimaona. It's not easy. Saka mu comment section zvakare imimi comment section imi pachenyu usangoti nokuti waona Lilian pamusoro apanyora zvausingafari wakutoenda unotek naye maybe Lilian atonyora pfungwa dzake dzakatodhanganyika angonyorawo for the sake of kunyorawo because she's going through some stuff wakutoenda tek naye wakutoenda tek naye handimaona you don't know kuti chinoitika. She might be going because sometimes tinonyora zvinhu comment section guys uzvezvo kuti ndikuda kungovewo mukati mevamwe because ndandikuda kufunga nhamo dzangu ndiri ndega kusaidi uko saka ndangopindawo mukati mevamwe. Hanimona ndapinda mukati mevamwe imomo. Hanimona ndongonyora kuti ndipfungwa dzangu ndikipe pfungwa dzangu occupied. Hanimona ndonyora dondo. You don't know, you don't even take your time to ask Smelly, are you okay? Manyora apa. You just come and bash. Amusikutoza ndiri munhu pamwe ndanyora ndikutongofunga kuti zvini ventingo keep myself busy. You come. You start attacking. You start attacking. Ndokona wanyora wapa mwenda ndisozo wakuita nino ndatauya nototi newe take pa comment here. Pamwatongonyora una kana basa. Andiona watonyora chingoti wa meno ndikungonyora guys we are going through a lot tese as people. We are going through a lot. Animaona. We are going through a lot. So now we are celebrating Women's Month. Mese makandikoshera madzimai mufunge mese zvenyu tati nhasi. Let's take our beefs. Let's take our grudges. Let's take our hatrages and put them aside. And let's be there for each other. And in that so I want to be there for you. Iwori momo, be there for me. Be there for Jackie. Be there for Madam Boss. Be there for my Titi. Be there for Ketina. Be there for Cookie. Be there for any socialite unoziva. And imbosei kuona zvakaipa matiri. And isusu woma socialites nas. Kana muri comment section. Let's be there for our sisters. Vana maitanisha varimo. Vana paida moyo. Anti maona varipo. Vana Justina. Let's be there for them as well. And maona kati torei hatred timboisa paside. Haina chainotipa skana. Haina chainombotipa kana. Chero ndikakuvenga hazvimbokutadzi kuti ufeme iwewe. Handisiri ni Mwari. Hazvimbokutadzi kuti udyeseza kumba kwako nokuti ndakakumaka. Handimaona. Hazvishande zvazvi. Hatred inodya munhu akaitakura. Munhu akatakura hatred yake ndiye anofamba nayo. Ndiye anoparadzwa nechivi chake chehatred chakatakura. Isusu vakadzi tanyanya kukanganisika. Takanganisika. Zvisingaiti. Atichazivi pekutaura nepasi pekutaura. Tese zvedu. Animaona. Saka ndozvo ndati tuena iWomen's Month toda kuti supportane nhasi. I only anzipa white stuff manje ndakapfeka chinhu chisina maoko nona ndanichitry kuavoida ngikiri kuti ndibvise ngikiri alright ngandibvisa nziri kutadzisa kuverenga alright let me just leave it like this and it saka nhasi ndikuda avo vakati vakaremerwa chete please nemweya waMwari dauchira nekuchembera kwese kukunda kumbirawo whoever chishiya nyaya yake pano achauya achichema ngatichemei naye achada kudurura ngatitisei nzeve adurure handi muri kunzwa so that achipedza anoenda kumba achifila zviri nani
Hana muri kunzwa vekurekodha nandichikumbirawo hangu kwanhasi chete. Please don't record. Don't take anything. Regai izvi vanotaura vari kuda kuduruka vaduruke vasare pano. Tiri kutya kutaura nyaya dzedu. People are scared kutaura nyaya dzavo. Nenyaya yekuti vanotadza kuti voita sei, vanoshaya kuti voita sei. Hanomuona? Uyo ghost inonzi dofo renyika ngura kundibvirira nanzi chitangai kushaya mimi so that vanhu vasunotanga kushaya nini. Handiti ini kana ndikatoya ndakadai so dofo renyika ndinenge ndakato-representa vanhu vakawanda. I might not be going through some stuff ndakagara pano, but I am representing vakadzi vakawanda who are going through some stuff. Remember kwandabva neupenyu inini kwaakure. And so some of the things I know how to handle them. Ndokona tokudza recipe yekuti apa imbodai zvandakaita inini zvikatokubatsira. Andichiwaona. Saka ndiri kuti ndigare panapa ndichinyepa kuti ndakagara pano ndakadai so izvo zvinotoenda ndakadai so I am bleeding ndikuchema pakadai inchizoti panguva inoi it's a moment of truth. Antika handidi kudaro. And but I am representing vari kuchema. I am representing my socialites andataura nawo. And I'm representing my socialites andataura nawo. Ndofunga waninzwisisa mningi wangu aniti. So guys, I'm opening my calls and this is ndokumbira mundisiro number. Ndokumbira mundisiro number. Hazvina basa kana vanyora kwavanyora havo kana zvavataura hazvina basa. Conscience yavo as long as conscience yavo iri right. Vanoziva zvavari kuzviitira. Amen. Hands my socialites needs to also okay. I am opening the floor and it's I am opening the floor. Yes, socialites are also human beings. Tinotadza. We are not 100% correct. And it ndiwo mukana wachona we are fixing each other's crowns as women. Until Women's Month. Women's Month anditika vakadzi vanukadzi. Tiri kufixa ma crown edu. I do wrong to you. Come and take. Be free. We address. And if I am woman enough now, I'll apologize. We start afresh. We move on. And we are fixing one another's crown. But we are fixing my crown. I say you put titore matombo chitemana ne matombo chikandra na kuti uyakasidai yakasidai aiwa. Anmona aiwa hapana. Saka namba yaiswa hapo. Antika namba yaiswa hapo. Namba yaiswa hapo ndiri kuti vanoda vari kuzati vakaremerwa. Antika girl, let me start nemwana yanga chifona. Pane mukadzi yafona anga achita kafona kufoni ofona kufoni riga ntange nemwana yeye. Let me start naye. Phone Rebecca. Mary Ramai Masunda, I have been advocating Nyanza Mary. I did a live pan, but you guys, you never begged me up. You never begged me. Ndakauya nikataura nyaya Mary pano ndikataura live yangu iripo. Did you come iwewe and say I am behind you SIS MELLY? No. Ndakati unge ndikupenga. Me and my dad's comment section takango ubvumirana. I never saw anybody akauya akati takumiranga, let's do this. Tikati some hashtag pano pa diaries. You were not there. You never came and say we are behind. Tutorwadziwa because mukadzi. What she's going through is not fake. Kuti anoonera vana vake pa social media vaenda mu stadium na baba achirambidzwa kuona ne stage yaari yayi achirambidzwa kuona vana vake. We are not asking for more. Tungo aska kuti baba vabvumidze kuti aone vana vake vanoonawo mai vavo chete. That's what we are asking. Nekuti vamubvumidze aende kunorapwa kunze kwenyika because she can afford. Kola hello. Hello, SIS MELLY. Muri sei? Yeah, I'm right. SIS MELLY, Muri sei. Mushe, what's going on? What's happening, my sister? I need a treatment because I'm not worried about this. All right. Yeah, I want to like the aspect. Remember, we are not, my sister. We are not discussing Jackie here. And we are not discussing Jackie here. We are talking our own experience. Yes. Yeah, what I'm trying to say is, I want to like your sister Jackie, and then it triggered me with what I'm going through. I was like, oh, so I'm not the only one going through this. So I'll just share a bit. I know some will judge and say, you shouldn't do this because you're going through this and what, but
it comes to a point where you get tired as a person. So we were born 9 in our family. 5 at this side, 4 back home. We try by all means kushanda, but Maria ationi kwa ino, we're just working for a grocer. It's me and my sister actually who are sending stuff back home. We can't even extend our house. I'll get into my personal life as well. Family based. Tafamba, Taneta, Tanamata, we're family, we're prayerful. Tanamata, Taneta, we're still staying in a 3-room house. 3-room house. Hold on, Ninginong. Mas G. Sometimes it's okay to ask and understand. Ndimiba mano twister jin. It's wrong muningina. Poster ra Jackie. Tarisa Maxen kuma 7. Jackie was supposed to come here. We were supposed to have a show na Jackie. Taisa post before all that Jackie called me kuma 7 Maxen. Achiti maisa poster ere ndo kwasa kuyana 3. Tuda kumanya kumusha ndenda dzoka. Ndo pataisa poster. That's when she opened up whatever chiri kumunetsa. Tikato taura. Tikato namata shikapera. Akatinda kugeza ndende kumusha. Ndo dzoka by 3 ndenda dzoka by 2 ndenda dzoka. Ndo paiswa poster. Then hours later Jackie npopazo uya pa life achichema. Saka poster rokutane zvaro iroro ranga rire show that was supposed to happen. Pa live tazoita tatotaura kuti we are cancelling this maona kuti Jackie aita breakdown. Achakwanzi kuti muunze pano. Anditi nenyaya yekuti maona zvaitika. Saka we are cancelling ndo wanga usipo, but most people vanga varipo. We are going to continue the show in a 3. Let other women who are going through stuff dzakafana zvamaona ku live ya Jackie comes here and what? And vent. Ndo live tukuitai. Atina kugotukuya pana pa kutaura nyaya ya Jackie yezvaitika una Jackie, because I already told people that she's going through some stuff. She told me early in the morning before live yai. Anditika. So tatipa patikunzwisi tikuudze nokuti munozofamba ndimuzonyora zvizvisiri nekutaura zvizvisiri. That took at time yaiswa post yaya netime yaitwa live na Jackie. Utona zvakasiyana by far. Anditi endera mberi my sister. Okay. Yeah, so nanti tinoyedza sisimeli tinobata mari iyo yoshoma yatinoshandira vamwe vanhu vanokwanisa kuita zvinhu nayo but isu satigoni kungoshandira grosari. Okay, taichengeta vabereki but unfortunately now tasara ni1 mubereki nababa. Tochengeta vana baba, tochengeta vana, tochengeta mabrothers masisters, but atina chekubata maoko kuti as me ndane each. Tafamba tanamata tatasi kunongobata vanhu hama dzatoziva neshamwari dzina taita zvese hapana chiri kubudirira. So recently I've been crying kuna Mwari kuti oh God, why us? Why me? My mind ndine mwana akutokwanisa 2 years this month. Ndine first born iri kukwanisa 14 years. Takarambana nana baba vacho 2 different fathers. Takatorambana. But my relationship acho habatiki futi. Hapana kuti maybe unenge wakanganisira munhu wati zvinongopera zvakadaro. Unzwa munhu matorambana. After maybe 2 years opakesi mukasangana munhu ongoti kuenda handisina kukurora. Handina kumbonetsana newe wanga uri munhu ari right chichi. This thing has been happening a lot. Zvatoitika a lot way ndinodanana nemunhu tozorambana. After kamina ndakakura mbiri handidzi kuti chii chakaitika, hatina kumborambana, hatina kumbodai but communication and wanga uri munhu ari right wacho. I'm 35. I've never been married. I've never been married. Ndiri kutoita vana ndisiri pamba.
uyu second born, I tried to stay long kuti ndisamboita mwana till I find out kuti munhu anochaita naye mwana munhu anondiroora hanzi. But still nothing is happening, nothing. Sisimeni unosvika point yokuti unongoti ndanetsa. Just last of last week I almost did what Sisi wanted to do because ndanetsa kumusha vanofona kuti ichi neichi unombovaudza kuti aiwa tsvagai something zvekuita ndanetsa nekutumira. But then later you realize kuti no, havasi kuzviitisa. It's situation that we are under, a case that we are under in as a family because hapana munhu ane 45 years anofunga. My brothers angu, I'm young, I have older brothers and older sisters. Hapana munhu mukuru anofunga asingagoni kushandira mhuri yake. But it's what we are under that is making them do like that. So isusu tisu kungotambura konoko kutumira kuita sei handina chinhu chinobatika sisina. Sometimes basa ndomboda kuti andisiye basa undisiye kutumira. But you find out kuti if I don't do this then kumusha vanozorarama sei. Are we supposed to live like this kuti kugarira kutambura chete? And ivo vanhu vacho kuti vari kuita izvi, ivo family dzavo dziri kufamba, they are happy, they are rich, hapana chavanotozva, they are happy. Mangwana like ukaita problem unotonzwa vangwana vacho kuti makazvara muri vana 9, vana vese ava, but hamugoni kuvaka imba, hamugoni kudai. We don't want that. We don't know. It's not like we are happy to be staying kuti munhu mukuru sene uri kudzokera kumusha unotonovata kudining room. It's not like we want that. But this situation, I'm not happy. I always pray to God kuti ndokumbira Mwari musati manditora ndivakire vana vangu something, ndisiye vana vangu vane pekugara. But I can't. I try, but I can't. I don't know kuti vanhu vari kutambudza vana vemumwe munhu. So I don't understand. Why would you do this to another child? Imimi venyu vana vari kuita zvese, you are happy. But why do this to us? And then people, mai vangu vakatoshaya, but she was a prayerful woman, a wonderful woman. Pavakashaya mai vangu, so munhu wese akachema. Because she had a good heart. Kwakune mabhazi, kwakutoita kunge kuri kuvigwa minister. But they were also there, part of the funeral. But ndivo vakauraya mai vangu. But they were there. Lately I've been going through a lot, Sismet. I've been trying to get hold of you and sending vakavura WhatsApp yavo or my lives avo. I've been sending my messages. Can you please give me time? I need to talk to you. If you have spare time, please. Can you get hold of me? I need to rent. Because that's what I've been thinking of. I've lost like 15 plus kgs in the past 2 months. I've lost a lot. Yes, you know, baba mwana wangu ikiwe. I think I once told you the story. He hasn't been well. He's been sick for a while. I'm having a kidney failure. We tried by all means because communication has been on, off. When it's on, it's good. When it's off, it's off. So we've been trying to help him. And my doctors that I know to help him, this and that, they've helped. I can't meet you. So I say, okay, fine. Then last month I got to Buddha hospital. I got admitted. No, I think it's been 6 weeks now. Not last month. 6 weeks almost. No, I could feel better.
then the last communication that I had with him, I've been trying to get hold of you. But I was kubata phone. Ndanchipona nefoni yambuye. Chikaya anchabati mafoni number andisina kuseva pafoni yangu. Tikati all this while phone number inoiziva. Ndaitoponera nayo. So I just wanted to find out kuti uri sei naso mukasi. Because inena anchabati mafoni numbers amsingazivi. Zvikanita nevanhu vacho. Vachingobvunza kuti ndiri sei what and tikati okay. Ndikazomutumira imwe message after ndikati that other doctor anga achitonditumira mamessage achitobvunza kuti uri sei kai okay which doctor ndikamutsanangurira. After that akati inini ndaneta nevanhu vakungofona wati iwo kungofona uchitonditambudza chichi. Ndikati ko izvi zvabva nekupi. That was it, SIS MELLY. Till today handizi kuti munhu ari sei. Ndokungoona achinyora mastatus sometimes. Till today there's no communication. That's what happens with me. That's how my relationships end all the time. But I don't know. I also want to be happy. Not that marriage is an achievement, but kungopinda relationship, kungoita happy. Or kungoitawo zvinhu zvako. Inini what I want the most, kushandira vana vangu. Kutoti vana vangu vave nemba. Vana vangu, iyo Johnny achatopieva right now. Handina chandinacho. Zvikanzi takutodzingwa nhasi munomu basa rapera. Ndokunovata kudining room. Sitting room. After working all these years, after working 12 years, Maria is kubatika. Andize kutoita saying that kufamba ndaenda kumapentecost ndaenda kumapostori ndakambopinda kunyanga tikapinda namai vedu vaitofamba nesu vachitoti ndonawo vana vangu chiitenani tikaudzwa izvi vanhu vanobatwa ndivo vanobatwa every time but kuti tiyambuke hatisi kuyambuka and you are a prayer for family. If people can recognize my voice, I know somehow. Because I didn't want to, but I thought, let me just vent out. Because yes. Forget about people, my sister. It's you who's carrying this problem. Forget about people. Forget about anybody. Forget about the people. Powerful. Prayer for family. We pray. To come back church, even Baberek. But we are not. Ndopandashaya mashoko. Yeah. You see, guys, when people are going through a lot, I don't know network. People are going through a lot. Mashuonaka. Zoro, guys, muna. Kuna ti mungati fabricate nyanga kudi. Actually, at 35, antina anything that chinooneka. Ndikadzokera kumba jonisho yakunze yapira ndikunorara passing dining. Kumba kwentingori vanhu, ndingori munhu. Ndodawo munhu anonzi anondidawo. Hazviitiki. Makambona sequence kuti ukawana munhu anenge achiti anokuda nokunyenga uri munhu anonyenga but munhu achanogona kusarora. Makambozviona kana kuti akaroora munhu uyu mukagara mumba macho munenge musisina happy pakufamba kwenguva. Koita umwe anenge ari panze andimona anoda kupinda kungoti awane munhu anoti ndongokudawo hamuwa. I don't know how it works. Handizivi hangu. Hello Kola. Muri sei? Ndinotaurawo nyaya yangu inotibata mukati muupenyu hwangu maita yenyu neplatform yenyu SIS MELLY. Alright. Ndinoti takazvaromba medu tiri 6. Baba wangu wakafa ndine last born. Baba vedu wakafa ndiri grade 2 nanditori mwana mudiki. Ndinonatsotoziva face yawo baba wangu because vaigara kuHarare vachishanda kuHarare then vachipota vachiuya kumusha kotiona. Saka munoziva kudharawo vabereki manje vaiti baba vakauya sometimes vanenge unopedza kana 3 months 4 months vasati wauya. So zvakazoitika mbuya wangu akabereka baba wangu asingadi mai wangu nefamily yese.
so zvakazoitika then ifwa mai vangu vakanzizvoni wane nhumbu yelast born mumba medu waita chihure nedriver wekwaBenc. Saka nhumbu yanga irinzi ndeyedriver wekwaBenc. Handiti pangu chachiri chokwadi here kana chasiri chokwadi. Then mai vangu vha wadzingwa paumba then vha waindogara vha wadzoserwa musha kwavo vha wapiwa kupuro kumusha uripedzwa nababa vedu takatoenda navo vatashiva ikoko. So kufamily yana mai vangu is very poor. Sisi Mary tairara mu1 room muround imba yeraundi ndomaibikirwa ndomaiiswa hembe ndomairarwa. It was very poor. It was Hello, Kola. Vane HIV AIDS vachigara kumfakosi then varwara neHIV then vawa Diana karora neHIV mambokata Kola. Diana karora neHIV. Baba. Alright. vakutozviitira tsvina. So first born yemumba medu ndayakaenda kubvisa baba tsvina. Waindobvisa baba tsvina madhodhi kubvisa napkin. Musisi womunhu waitoenda kubvisa tsvina baba vachirwara kuNazareta vachivapepa vachida sei. Saka iwo mukoma bobongo ariko atorememba kubelvedere was so rich. Sisi Mary kana hama dzababa vangu dzadzine mari but vakatadza kuenda kugezvesa baba vangu mwana kubvisa baba napkin kupfekedza napkin kubvisa tsvina. Girlfriend yaigara nababa then yakabvaona kuti baba vakurwara dzayatora property yese vangu wasira tuhembe tushoma shoma. Then baba vangu pavakazoropa vakazofa. Saka sisi vangu vakafonera baba vangu kuti baba wafa ndopavakatanga kuuya kuti sorry takadai sorry. Saka zvinhu zvakangogara zvichingotibata kuti why apa ndimakafurira kuti mwina wenyu waramba nebaba wavo amai vangu mbuya nabankuru. Mukoma wababa vangu moto namba 3 wepakati anorwara nepfungwa. Saka taimbofamba kuenda kumaporofita tichibvoti bankuru ndo wari kukonzeresa kuti varware nepfungwa. Saka isusu takazobva musha kwaamai wedu nokuti because kwakuri very poor tati hatakuenda musha kwababa wedu. Sisi Mary tainzi tikakumbira sipo ndinotore pagwara baba wako. Vanhu vakabereka baba vangu vaitiudza tiende kutore pagwara baba vako. Tikarima manhanga kana beans, kunyanga kunorimwa beans, kunorimwa makabeji, kunorimwa mapotatoes. Sisi Mary but taisazvipiwa zvimwe zvaitoorera muhozi. Mbuya vachiti nyima chero bankuru vava vakauya kubva kuHarare. Sisi Mary chingwa chaioma kuita chimukuyu chiri muhozi. Unozoita chokutona netii kudai muchidya. Bhuku chairo inisimera handigonotaura English. To be honest naMwari wangu anobvira ndaenda kuchikoro ndaimboenda asi but kuchikoro ndaenda ndisina bhuku ndisina peni. Ndisina peni ita zvokubvarurira vamwe zvezvokuupenyu hwekuchikoro wekubvisa mapeji bhuku reumwe wodzima nemate pazita remunhu wotanga kunyora. Zvino unosvika kupiko uchingobvarurira vanhu uchindira vamwe mapeni wocheka. Chairo ndikurimemba bhurugwa chairo remukati. Sisi Mary ndaenda ndisina bhuku pakutamba mafrau paya nedhirezi rekuchikoro wefurungu ndonikwati handira bhurugwa ndotanga kusekwa. Ndikaguma ndati inini zvechikoro inini handichada. Baba vangu vanganawo mapende vangu anawo bva medu tachiri mukomana 1 mukomana 1 ndianga arimo. Saka vangu ane mapende anga ane mapende akawanda akawandisa. Saka baba vangu vari wari mutete. Pandakasekwa kuchikoro ndikati rega nditore hangadzi yangu ine mapende akasiyiwa nababa. Rega ndipfeke pendi ramudhara wangu. Sine rinopenzwe ndikurumwa kuprivate department. Kuda kuti yenge iri kuti zvoni ine mentality yekuti zvoni ndacheka pendi rababa here. Ndainzwa ndikaguma ndaribvisa pendi iri ndikaita zvekutora chishoti munozozvimashoti zvimaskin tire izvozvo kwakucheka kuita bhurugwa kuti isanyare kunamwe vanhu. Ndopakazongoitawo mukomana aingondifariro aindida Simeri ndine 16 years.
ndisanda kutomboenda kana kuperiod ndakanonokuenda maperiod mukomana ndakangoti marinda kutonga zvokuona kufunga 16 years ndanda kutofunga zvokuroorwa kuti ndidza hangu pasheni ndienda hangu ndiende kuroorwa ndokuti akarara nene then zvandaita sei pakatomunyepera mangwana kuti ndane nhumbu apana handisina kana nhumbu simere handisina endakava nene ndiri kumaperiods nasa nhumbu iye anga ari kuteachers college akanzi iwe hauna nhumbu chichi pamwe munhu akadzoka too munhu ari maperiod haakwanisi kuita chiikuisa nhumbu simeri ndakadzipa pandakaziva kuti ndazvitangira moto ndakadzungairiswa chinzi enda uku ndichidzoswa uku ndichinzi enda uku ndichidzoswa ndinzi enda uku ndichidzoka ndikaguma ndati mchina ndiende kuharare kutsvaga mai wangu ndakaenda kuharare kutenderera ndaindorememba kuti zvondoimboenda kuhoridhi kusiswa mama wangu glenview kwakati kwakati ndopandakatenderera ndiri kundibva ndatsvaga kumba kwasisi wamama wangu ndopandakamati mai vako anogara apa ndopandakaenda kutsvaga kumba kwamai vangu vandavaona sisimeri upenyu zvaunoitaka unobva mune rimwe dambudziko uchienda mune rimwe dambudziko futi mai vangu vaita zvechihure kupinda mabhawa sisimeri patinaisakwanisa kupura mai vangu ndakagara namai vangu ndichiti zvoni wakaenda kumba wakadzoka na12 o'clock wadzoka na12 o'clock onzi chimbobuda panze nobvudza yange iri 1 room 12 o'clock midnight dzemanheru onzi buda panze undogara panze sisimeri kusvika wapedza zvauri kuita then unonzi chipinda unzi woenda futi kudhawa chero ukatumira shamwari dzavo ndainzi zvoni uchimbobuda panze manheru unzi buda panze ndopandakatanga futi ndikati inini regai nditsvange munhu anokwanisa kundiroora zvangu pamwe ndiite upenyu huri nani kana maybe ndingazore maybe ndikaita imba yangu ndingazore ndopandakazoona umwe mukomana then zvaita sevanangu vangu ndimiti ndakati okay ndopandakatisira mukomana iye ndisingazivi kuti ndapinda mufamily futi isingaite kubvira ipapo mukomana mai vangu vakaisaziva pandakadana nemukomana mai vangu vakamboenda pamba pavabereki vemukomana vandisingazvitivi mai vangu vaingogara chingoti handidi kuti utambe nemunhu handidi kuti sina naye but vanga singandizimudzi kuti zvoni ndakamborenda chipamba apa saka pakazondibvunza bereki uri mwana wani chichi ndakutaura wakangotarisana sosimeri uyu mukomana undi akazondudza kuti mai wako akamborenda ndomapamba pedu pakanzi ndangoti fini saka mai vacho vanogogodzimara wandida mai sisimeri ndaindotukodzi mwana uri aiwava ava like mother like bota uri mwana wehure pamberi pano vanhu pamberi muraini zvakava zvinhu zvinondibata chaizvo saka murume wangu akazouya azotsvaga basa kusouth kucape town atsvaga basa kusouth kucape town ndopandakasara kadiri kubva utanga kuti mukadzi wako ari kuhura uchifonera ndisingazi kuti amwene wangu ari kufonera murume wangu achiti mukadzi ari kuda zvandisingamboiti nditori nevana vangu 3 wangu watokura nokuti murume wangu akangonditi ngatingoti gwagwagwagwa topedza anzi mukadzi wako ari kuhura kunoko yeye chakazoti saka munhu ana mai wake anenge achibhilivha mai wake ndopakazamitiswa umwe mukadzi kucape town amitisa umwe mukadzi kucape town angatori muhombe kwandiri iye angatoriwo futi muhombe kwaari sisimeri ndasvika kucape town akandiudza kuti zvoni ndiri kusheya nasamuwana ndikati koaindidii kuti ndiuye uchizoti uri kusheya nasamuwana saka amai wangu aindifonera kuti zvoni iwe ukuhura ndikati inini zviyanzi ndikati ko indauko iwe wakadii kundifona uchindibvunza kuti ndiri kunzwa zvakati ndozvifunga ndaenda ungoti iwe uite seuwi ndikaendogara neimwe family kudelft saka mukadzi anga akatsvagirwa kuti ndigare naye akakanyeperwa kuti tiri musikana nemukomana nokuti ini ndine kamhumu kadiki dika kasina tombooneka kuti ndiri munhu akazvara saka ndikuta fotos angu ndotarisa mafotos angu saka mwana anga aripo zati anti are you married ndikati am married saka anti ndakatochata ndikati ndakachata kuti mai wacho nangobati wototarisana kudai
kuti pane something 42 ndinovaratidza inga muviri wenyu aiti zvoni muri mukomana nemusikana ndikati handisi mukomana nemusikana takatorora nevana vangu ndise munhu wokarusara kugara ndikati nditori nevana 3 vakomana vana vangu vakashamisika saka vakadzi sometimes tinoremerwa simere ndipo pakazoti vaivai vadzoka kubasa nobondaingosara papa ndokunditi zvoni konhai murume nyakamitisa munotende hazvina basa zvinowanikwa because ndaitrasta umwe wangu saka vakandibvunza 3 times different days ndikazoti wai ava vari kundibvunza ndopandakaisangana sadariti ngatisangane mutown tosangana mutown ondinesa restaurant oti ngatidye obva azoditi chinzoka kutenge ndiri kuitwa inge girlfriend ndopandakabva ndati ini nhasi handisikuita sei handisi kudzoka ndikuramba ndiri kana muchirara pasi kana muchirara pasi mucharara pasi uchirara nemunhu wokuya naye pamubhedha chini ndirare mira ipapo kole hold on pane munhu andoda kudeedza ateerere nyaya yako iyi tambotaura chinetsana stereki achitrai kumuonesa ndichimuinkarija letsowo panobata fast ndambomuona apa but ndofunga abva adona right aona message hande okay taurapo zvadaro simere akabva ndakanzibuda akatrai kundironzi buda enda kwandikukugarira kwandakati kugara zvitinobhundi mune samwana ari kubhadhara ndimuchichi andakatsika madziro ndikatikana aiwa inini handisi kuzoita sei handisi kuzodzoka ndopakabva handinyenga unoenda pane pamwe unonzi boarding so kunosvikira mazimba panonzi pamagogo samurume wako akukudzinga mumba iwewe kuti asara achigara negirlfriend aisa girlfriend anga asingagari naye aigara nemukomana waishayana girlfriend aigara kustay in saka girlfriend yaipota ichiuya uko that's why yanga ari kuavoida kuti nini ndigare paumba apa panoziva girlfriend mapanzwisisa saka zvadaro dai ndakapota ndichienda kugara kwamagogo ndichiti ndikaswera kumba kunoenda kurara kwamagogo ndopandikamati iwe iti tsvake imba yekuroja nobhozi izvi hazisi kuita izvi nobozina ona vamwe madzimai mazimba angaigara ikoko kwamagogo achiti kuti murume wako atsvage imba ndikati okay ndopaakatsvaga imba first day simera akauya asina foni akauya nefoni akauya asina foni aline pandati kofoni wauya nefoni neline kofoni waisepi kwanzi ndaitsika kubasa zvandaitsika kubasa yavhaita seyavhaindesaka ndakutora chiline ndikati okay ndikutrasta umwe wangu the following day vauya zvitablet zvidiki zvezve ari kutraya kupa ari kutraya kusapa app and hamuna hatina wifi data uri kundipedzera data rako ichiri kuramba kuita seipisa pawifi ndikati wadii kuzoti kana waenda kubasa utraya kuchisa newifi yacho ndikutomubatsi ndakatombotraya kumubatsirawo spota padata rako ndichoti aite whatsapp acharamba mutablet cheche changa apiwa negirlfriend pawanga aenda aenda kugirlfriend nofunga mheno zvakaitika ikoko uda kuti foni yange iri yegirlfriend here then vapiwa chitablet here hamheno zvakaitika ikoko then the following day zvadaro unaro foreign day ndopakavhaona imba kuti aenda korenda taenda korenda tichiti tiri kutama nhasi anga asina kana poto asina gumbezi asina kana chii asina masofa ndopatakabva taita atanga kutenga ndoda kuti tiende kutenga zvinhu vatenga mubhedha vatenga mapoto vatenga magumbezi anga asina kana magumbezi simeri asina kana chii akatenga masofa ini munhu atine mari yekutenga kahwani peni yake kwakurupereka mubhedha masofa chichi nestovhu zvese wai anga asingatitumiri tiri kumusha mari ndakangoti ngainditese ndinyarare negamheno kana ngonyarara dzakumara 5
5 kumba kunyowani kwetaona imba takarara munhu ari kundifonera iri kureflecta nhamba yake muromo wangu iri kundifonera ndikati bebi pane munhu ari kundifonera but iri kureflecta nhamba dzako daire ifoni yechi munhu ari kubasa nofunga mukomana anoshanda naye ndakasiya aenda kubasa ndakasiya foni ikoko adapedza katura ndikakugarima ene nai niya ndichiutanga kubva Zimbabwe hapana zvandinoziva Hold on. Guys, can you please check on Tatenda? Can you please check on Tatenda Noah? Can you please check on Tatenda Noah? Please check on Tatenda. And Selina, cannot any other cards in comment section. But I'm now you're not Tatenda Noah. Please check on Tatenda. Check on Tatenda. I can't carry on with this life. Please check on Tatenda. Anyone but Tatenda we utarenai. Taurana Tatenda unzoti ari right here panguva inoi. Taurana Tatenda we enderambera kokoi. Saka ndivandava nditosadarire foni ndakavandare yakaita kuma 40 missed call ndobva akuda kuenda kubasa 8 dzacho inobvunza taigara padhuze nepabasa pake pakangotasana nepabasa pake ndobva atichi ndoda kuenda nefoni yako pane zvandakuyaibita ndikati tarisa munoma muna TV foni iyoyi ndo inoita se inotondiwaraidza chichi akatombotsva ndinyengerera vandamba saka inini handinambodzifungira kuti ingave girlfriend yakasara neline yake iri kundifonera handina zvinobvunza aina chitrasta munhu wangu 100% sine nobvunza tiri kuzimbabwe taitowa madhikon kuFM saka aitrasti munhu aiziva bhaibheri munhu achiita sei saka ndaitrasta munhu wangu zvisingaite so zvadaro akabva aenda kubasa asiya foni yangu after 10 minutes yaramba kufona ndikati pabasa apa padhuze nofuna kuti umwe wangu akuita sei akundifonera ndopandakadaira foni ndikati hello chikanzi mhoro ikadii ndikati tiri pedu makadiwo kwandikutaura nani ndikati mimi pamafona mamuchida kuita sei mamuchida kutaura nani adza nanchida kutaura nenaningi kutaura zita remurume wangu ndikati wapo waenda kubasa chikanzi inini ndindani ndikati ndiri saka ndakurumidza kuridha pfungwa ndikava ndati ndiri hanzvadzi yake taataura mazita emasisters angu SIS MELLY masisters angu chaicho wana wamai mother same father waigara kuno kuCape Town vatara mazita angu ndikati no handizi iwo kana tinyeka tobere zita randakaita serandakanyepa and no ndinoziva mwana tete kutaura masisters angu ndikati okay handizi saka ndakakurumidza kunzwa hasha ndikati unoziva munhu uri kutaura naye munhu uri kutaura ndiri mukadzi wemunhu ine wana 3 titori nemuchato zvikanzi akandinyebera akati nditi murume mukadzi wangu akaenda kuUK akanditiza akaenda kuUK nehanzvadzi dzake ndinemba kuParklands ndine chichi ndikati no akakunyepera ndokumbira kusangana newe ati ndidi zveviolence chichi ndikati inini handisitombori munhu weviolence ndangokumbira kukuona atati ndine nhumbi ine 6 months ndikati okay kuita sekukuona ndakanzi ndikatosangana patikati ngatisangane paPick n Pay Midland shuwa ramwari takaenda paPick n Pay ndaitarisa kuti foni yarinoti ini ndakapfeka zvakati iwo to ndakapfeka topi yakati imagine SIS MELLY akangoita straight pandiri kwanzi mhoro indini munhu waamuchitaura naye ini wandiziva sei kwanzi wandiziva sei nobhozi hatizivani kwandokuziva nobhozi pamakabva kuZimbabwe profile yenye picture yenye yanga yakadai saka ndokuzivai ndikati wakaidzi nhamba dzenyu dzamaishandisa kubva kuZimbabwe dzaishandiswa natete nhingi zita rasiso wangu wakabva kuno Cape Town ini zveshuwa nhamba dzandakauya nadzo ndichishandisa dzandaishandisa dzadziri dzasiso wangu wakanditi muningi nazvo wakuenda kuSouth Africa panoyambuka bhodha unenge wakushandisa line iri ndo randaishandisa kuSouth Africa zveshuwa exactly ndo nhamba dzavo ini why masisters angu achizowana nemunhu uyu ndo problem yandakadaita ndo vandabata foni vandatanga kufonera masisters angu kana wanzwa zvinhu unenge wane hasha ndakatanga kutukana nemasisters ndikati why akuzivai why aziva foni nhamba idzi
mukadzi ndopatakatanga kutukana chakati nini akandodza kuti nini hapana chandinoziva wati ndikati it's fine murume wangu amene akabva aita kunditera kuya kupfugama murodhi sori chichichichi so nandiri munhu anobva kuti ari kubva kuzimbabwe nasingazoti ndokwanisa kudzoka kuzimbabwe ndisina passport akabva atora passport yangu vayawiga plani yavo mwana wangu ada kuadopta mwana kuti zvone mukadzi uyu akasununguka mwana uyu haamuoni pane mafoms anga ada kufira here kuhospital chichichichi mukadzi uyu akutonditsanangura nyaya saka murume haana kuya kuzoita kuzofila mapati ndopandakamutorera foni neline anga kuramba kuti tiite sezvatakataurana zvekuadopta mwana ndikati okay chero zvawakuziwako kudai kuti murume uyu ane mukadzi ndokumbira kuti uchisiyana nemurume wangu anything chauri kuda pamwana help you zvandinokwanisa ndinokubatsira tobatsirana kuchengeta mwana anditi okay samukadzi yanga akupota achindifonera kutaura nyaya anditi murume wedu uyu takapiwa uyu zvezvo zvokutenge tiri pabarika like ini kozvari kuti murume wedu watakapiwa asi baba vachiri kuendako ndaungozvitongesa nemupfungwa mangu mukadzi maybe anga akutondidhireka kuti tiri mwana mudiki nobhuka takasiyana ne8 years far saka anga kutoti kamwana kanofunga haiwawo ndopandakava aitopota chindifonera nyaya iyi handina kuitaura kana kune masisters angu kana chimuna ndakataura nafirstborn ombamerwa nditi kana imba yanetsa siya kwadii kungosiya imba iyoyo utanga uita move on ndikati newana prisi sendingasiye imba yangu here hazviti ndingazorohwe kuita mitupo imwe here zviti tarisai imwe sister yanzi yangu ine 6 wana different fathers inini handikwanisa hangu kusiya imba achachinja kamberi saka sisi wangu waichata murume wangu waindibvunza kuti uri kufunge novanati asisi zvakandiomera ndomuti zvakandomurume ari kudai obva aforwarda kune chii kune murume wangu mameseji mwana wamai wangu obva aforwarda kune chii nemurume wangu rimwe zuva zvakaoma mwana wamai vako chechaiye mwana wamai wangu firstborn imba medu rimwe zuva murume wangu akabva kubasa then vaenda kumba kwasisi wangu kulocation vaenda kuita vaendaurara ikoko angonditi ndikuenda kumba kwamaiguru ndodzoka mangwana ndimandati iko mu1 room munoenda korara tasasifangu wana 3 munorara paipi karumu kawo kadiki haana kundipindura simeri ndipanafunga kuti maybe murume wangu haana kuenda maybe aenda kwegirlfriend kungoda kundivhara kuti aenda kwasisi vangu munhu ari nomo haangamboendi hazviiti ine vanatawo mwana wamai wangu ndikati murume wangu akuda ikoko here tikanzi hakuna murume wako kunoko ati asaka ndatowasendera mameseji kwafadha ndikati anditi ndiri kuuya ikoko anzi haako ndatotanga kuvatsana ndikati zvauma wedu inini handichazivi zvokuita nechii neupenyu dai tine wabereki nombosi mai vangu vakazofa saka natatongowa nherera baba hatichisina mai hatichisina avo vabereka wakabanguru avo hatifariri kati inini handichazivi dai mai vangu vari wapenyu ndaita seiudzawo mai vangu kana kuenda kugara namai vangu ndosiyana kwanzive mereji uchida ndakada inini mereji aine nhanguka handichaidi handichisina mafeelings naye sisi wangu kandinovaudza zvese zvisene ndikuvatsanangura kati asiya umeendere kumaintenance unomeendera muno musouth africa anogabharwa maintenance oita seoroja akati asisisi but usiya usikwa ndousiyira umwe mukadzi fungai kwatakabva nemunhu takabva kure nemunhu uyu tichitambura fungai musiye uzvirojere wega but conversation yevayangopera makuseni around 8 uyu vandisendera handisi kusvika kumanda kudaka kubasa ndanonoka vandisondera mameseji wari mutreni newana wasisi wangu saka munhu angatori kuenda kurara ikoko because kuma8 ndati ndibvunze sisi wangu ndikati kwenini sena muchinyepa kuti zvone murume wangu anaurarako iye ararako tikanzi iwo kana usisadi murume
yazvo. Oh. Ndini kote here. Nasisi wangu ndini kote. Wariro hakuzosunga ani ndiri kote here. Yeah. Chai. Ndikati arara pai kunzi arara pasi arara newana pasi. Ndikati nesisi muchidaro zvine zvandinokuudza inei muchida noboti murume wangu anga andiudza kuti zvone mameseges wangu wari kusenda kuna sisi wako wangu wati nanditumaona waitaura zvakati nezvakati exactly zvadaitaura andi taitochata tiri tese. Ndo zvakazondipa kuti ndifonere sisi wangu ndopandakabva ndati zvone akarara ndakascrowa foni yake ndascrowa paFacebook pamatime yaandiri kuZimbabwe iye achigara kuno ndobozi akasvikira kwasisi wangu iwawawo ndo wakamutoresa passport wakamukwidza mari yebhazi because ndaingoti asisi zvinhu kuZimbabwe you know ndi kuZimbabwe kuti sisi zvinhu zvakaoma chimwe ndikandire ka 10 rand kaka $10 chinji so kuti mning'ina ndobva kuti ndokati kuti mning'ina kuti urambo uchindikumbira mari ndega ndite sei nditorese murume wako passport nomutumira mari yebhazi oya oshanda kana ashanda uzokusendera wouya mning'ina nemhuri yako zvakanaka saka ndakascrowa mameseji yakunzwa ndakaona imwe meseji muchati yasisi wangu yesi murume wangu achiti ndeipi bhebhi kuna asisi wangu kwanzi zvoni ndeipi bhebhi ndiri right kwanzi kuri kubasa hanzi kubasa kuri right but ndongodzva kapi yemaspems chirudzi sisi wangu ndikabva ndamubvunza murume wangu zvikanzi taitamba chiramu ndikati aukutamba chiramu nani sisi wangu aukwanisi kutambira chiramu azviti ndimai ndizvozvo azviti ndimai asi but neanga ari munin'ina wangu ndounokwanisa naye kutamba chiramu but sometimes unepekugumira hanzi taitamba akabva adeleta machatsiya yayo then vaisa password simiri ndopandakangotanga kurwara because ndanga nestress yekuti ugurume mwana musaidi kusisi wangu ndakatanga kurwara ndaadmitwa kuti skill vandaita 1 month vandandienda pamapiritsi edepression ndabatwa depression anzoenda pamapiritsi edepression vakaedza kundikansela ndandiri munhu uyo yaanozvivharira mukati nasingakwanisi kusheya nemunhu vachiedza kundikansela saka nasingadi kutaura zvese ndikatonzi ndomwa 6.5 ndichienda kupsychiatrist kuonekwa kutariswa pachigumawo kuti ndopandakati kuti zvesocial media nasingaiti zvesocial media kuti masocial media nasingaiti ndipo ndakatanga kuita zvemasocial media pane munhu akatondini courage kuti the moment yaunotarisa social media majokes anoitwa navanhu maskitsi chinji unenge uchitoconcentrate hauzonyanyi kufunga unenge wakutongoseka uchiita sei ndipo ndakatanga kutoforowa namadam boss especially madam boss ndiwo ndakatanga kunatsa kufolowa chirama chitongoseka dhui yawo yadudza iyeye ndichitongoseka ndichiita sei ndo munhu andakatanga kuforowa vamwe ava ndakazongotanga ndatorejuswa ndakutomwa 2.5 ndopandakazongotanga kusocializa nevamwe kutarisa vamwe ava but ndandiri munhu uye akaremerwa simeri foni pane madhesi andakambokuisira imeseji kana makamboiona meseji yangu but hamuna kundipinda nemanambers enyu 2 ndakambokuisira meseji ndazoti meseji ichi yenge iri ichi I tried to kill myself sisimeri ndikazomuka ndakunonzoichiko kugreen point kusomerset ndikatiza muhospital pfungwa dzakutenge dzakutenderera sisimeri kuti ngauchazivi zvauri kuita ukotenge hameno zvawaukunzwa so ndikatiza muhospital kubvisa cheinfomu cheche kwakudzoka kumba manheru around 10 sisi wangu nansisatombotauuri nawo iye ndiye akazondinyengerera murume wangu takatoita 3 years tisingatauri tese ndokazoti wanhu munoregerana chichi but hatinozviita dzokerana nasisi wako simere ndopa ndakatanga kudzokera nasisi wangu then amweni wangu aivongu asingambidi last year vauya December kunoko emergency simeri munhu andiri kubikira munhu andiri kuwachinga simeri akabva waudzwa ndimwana kuti kune mwana wakaenda kuona mwana ndisingazivi pana kuti watigadzirisa nyaya kuti muroora ndanzwa zvakati nezvakati nemwana mwana atowapo mvura yadeuka haichahorerwe saka ane mwana ndisisi vako ane mwana igirlfriend igirlfriend ine mwana girlfriend ine mwana wacho atova kuma 6 years atova grade 1
Hey, vate zvivamweni ndokuenda kunanga kumusikana kumukadzi. Amweni vakaenda last year ikoko kumba kwegirlfriend ikoko ka 3 days ndichiswera kwenchinyipironzi ndiri kuenda kuchechi 3 days idzodzo. Saka murume akazondinyengera achinditi zvamunowana mukadzi wangu ngatiti mwana atoapo, saka ngatiti mwana apota achiziwana nevamwe. Ndikati ini ndoda kusevha bereji yangu, rega ndikuite sei ndikobvume mwana haana mbozvo, rega yaite sei angouye SIS MELLY. Ndakabva ndada kusurprise murume wangu ndikandisara mukadzi wemese, nokuti mukadzi wemese ndinandangogara ndinadzo. Ndikati indei yesi zviri sei, nandichikumbira kuti mwana aite sei auye kumbaziva nechini wangu. Tikanzi botuma vaudza here, ndikati havasi kuzviziva, ndindangoti hangu kuti sei auye chichi. Anditakai maudza kubaba wacho nobhozi mwana wangu hakwanisi kuuya kana baba wacho asingete sei kwasingazivi. Ndikati it's fine, rega ndigomubvunza. Saka surprise yanazobida sei ndakava ndaramubvunza mubvanzi ngaauye hake, waita hava totitenda kuti waita hako ngaauye hake. Saka auya nemwana auye ngeri Sunday. Engeri Sunday ndakatotadza kuenda kuchechi, engeri Sunday ndakati kune vaenzi vari kuuya. Mukadzi weye ndakaenda kumutambira kugedhi kumusainya nobodzi pacomplex patinogara apa, iti sei apa ngopindwe. Patafamba takunoka akapinda mumba mako kaitire kaakaita like tinotozivana, we are friends. Kuti iwe ndomba mako makadai unogara flat rese like munhu ari kuchiwa uye SIS MELLY. Ndangoti zvezve munhu muombe kwandiri kana ndichitomuona ndomuona sasisi wangu kana munhu muombe kwandiri SIS MELLY. Ndobva ndati vatongosiya mwana uye vaenda ndakumuperekedza kuti abude pagedhi kwakundiudza asi kona kwaenda kumuperekedza. So wakatomuperekedza kumudisa pagedhi kuti abude kagedhi haabudi kana ndisipo. Alright. Ndakumuperekedza kusvika pagedhi kubva atonditi ndatomuti dai mwana ndai ndakaziva mbuya wake vaiva kuno. Zvikanzizoni vakauya vakamuona wani akapererwa, munombozviziva kupererwa. Ndikati kanzi vaiva kuno wani mbuya vake. Andika mbuya wake vakaenda madhezi aJanuary aya, izveshuwa dheti ravakaenda ndoraakandibvunza. Ndikati akutondiudza zvese mai mwana mudurududu. Ini semunhu ada kunzwawo nyaya ndakaramba ndakumita sweet time kuti ndinzwe zvakawanda kwakundidurira zvese. SIS MELLY sinei ndakagara pasi kuti gojoto kudai kana gedhi iro ndakava ndati madhadhi anokuburitsa ichingoenda. Amheno kana akazobuda ananzi ndakazogara 1 hour aripo. Ndopoti ndakava ndadzoka mana ndane rasha mwana uye auya SIS MELLY kuti nezvandanzwa kana kuda kuti ndimusekerere SIS MELLY ndakatadza munomboza ndaingomutarisa kudai ndomutarisa ndoti njei ndakaguma ndatodonha SIS MELLY vandatomhanyiswa kuchipatara. Ndati ndikamutarisa so ndobva ndafunga zvandaudzwa namai vacho ndikati vanhu vari kundiitisa vaSIS MELLY zveshuwa murume wangu ari kundiitisa. Ndakava ndadonha vandaenda kuchipatara, ndaenda kuchipatara vandabaya injection. Ndofunga ndakapedza 2 hours ndirikobva ndatodzoka ndakatodzoka atoendawo mwana wacho. Saka murume wangu paakazoti chei wati mwana futi ndakati handisuda kunzwa izvozvozvo. Ini ndikuda pisi. Kana mafunga ingoitei zvamaita ikoko ndoitai. Inini mwana uyu handichadi kumuona mumba mangu. The moment yandinouya dai muri kundiitisa SIS MELLY. Sometimes maybe they take advantage kuti inini ndiri nherera. Sometimes handina vabereki nemaskandal anenge achingoitika kumafamilies kwedu. Murume anenge achizviziva sometime ari kutora advantage. Saka ndozvinongondirwadza SIS MELLY kuti kwacho kwandakazvarwa kwacho aiwa hatinivi. Ndoti ndaroorwawo nhasi handinivi futi. Saka tichazova munhu akaita sei muupenyu? Tichazova munhu akaita sei? Saka kola iko zvino izvi mugere sei nemurume wako muri right? SIS MELLY mukamona munoti happy family SIS MELLY, mukationa muri zvakaringana, but itongori pretend. To be honest, to me pretend SIS MELLY kungoitira vana vangu. Iko zvine mwana ane 16 years, mumwe wacho ane 14, mumwe wacho ane 10. Saka uchiti pretense apa uchira kuti hautovati naye murume uyu kwao nekuti muri kungoitira front yevana. Aiwa kurara
pachifumu chacha iye anenge achingoti hani you know arume hani what iye anenge achingoti ndiri kudiwa but you need to be honest mafeelings naye handichina saka nasisi vako apa izvozvi relationship iri sei yanaka nasisi wangu takazoregererana relationship right tinotaura tese but noti paya pekutanga but ingori ndeipi zviri sei sometimes inini ndinotovhizitira more kuti andagarisa regai ndimboita kuona mwana wamai vangu but iye never even nanhasi pandakatama kwandai asati amboya ndane 2 years ndiri pandere anambobvira atsika pomba pangu mwana wake ndiwo anotsika pomba pangu anouya kuti maini ndauya uzokuonai aiwa kana mugere yenyu zvakanaka hapana chakaipa kola at least wakashingirira hako imba yako kuti usvike pauri panapa weshera zvino kana watiwa hauchamudi urimo wongoitiwa hako zvokungoti mungagodii muri mumarriage zvozosvikepi naikona ndichandangoitira vana vangu sisimeri ndozvandangoita chandisinati kuti ndibude kunze handina kwekuenda ndikada kuti ndibude simeri handina kwekuenda ende chiseko unosekwa kunze uku chero ndoiti handina chikoro handina simeri handina to be honest handina chaizvo ndotombotambudzika kumabasa kune chirungu anomboenda kuchikoro simeri saka ndozvimwe zvinhu zvinongondirwadza saka ndongoti arega ndingoshingirira hangu ndiri pandiri ipapaka ndingoitire vana vangu ndiyaridze vana vangu maybe vana vangu mangwana ndovachandichengeta right iwe kola waita zvakanaka garira hako vana vako mumba mako imomo maybe one day you learn to love your husband again asi inini sasisi vako vakuru advice yangu yoti kwasisi kwaunoda kutamba uchiinda kweiwo havai kumba kwako iwe unoda kugara uchiinda kweeveryday makaregererana handika but chidana nasisi vako kwete zvekuchati tsika nditsikewo nokuti mvura payakamboyerera napo ino haikangamwe inogona kupayerera futi nepo handiwaona kana sisi vako vaigona kuti kune murume wako ndiri kudzvova kapu yakazara maspems vachirara nemurume wako sisi vako vachitaura kuti ndavata nemurume wako muno muhandirume avata pasi iwe wavatapoga achitiza kumba kwakachoita nasisi vako then pane problem ipapo zvavaiitirana mubedroom avo zvisivi handiwaona saka please ingove careful sisimeri kuti tiriwe ropa rimwe chete but ndakuziva pekugumira achamudzi zvinhu zvemumba mangu pochatisanganisa iropa yekuti tina mai umwe chete nababa umwe chete saka wochiziva kuti zvino izvi munosangana nenyu pakuti muna mai nababa asi don't trust 100%. I've seen macases emasisters anosira mapoison sisi blood sister chekuti mapoison chako chako vachigwira mbolisi yemunhu ameno ikoko saka be careful kana zvaigonawo kana vasina kuuya kumba kwako iwe ogara kumba kwako kana vakufungawo vachauya handi uri kunzwisisa havatouyi kumba kwangu havauyi havashanyi vanawo ndovanotorara weekend but iwo havatouyi kubvira patakanetsa nofunga tane 6 years now tinetsa haanombobvira wambotsika kuti ndakusha ini ndindototi mwoyo wokutoti mwana wamai vangu regai ndingomuona hangu tumire chezvo hawo kana takatadzirana regai ndite sei ndimuone ndakutozvininipisa kuti ngenini ndindakavatadzira aiwa mwari vakuite zvokola denga rako riri kweiwe iwe ndomuna nedenga rakakumirira kola aiwa zvinhu zvawataura panoka iwe ndione denga chaichairo rakakumirira mwari vakuitire zvakanaka varamba vachikuprotecta nemarriage yako mwari vakuchengetedza marriage yako vadzikamise murume wako angove nemaziso ekuona iwe chete asaonewo mwari kunze uko nokuti imba yako unoida mwari angoko amene kuti mwari ngavangokuitira favor mba mako ngamungonoketwa favor ingowanikwa irimo zvinhu zvauri kushuvira nemwoyo wako zvokuti uchengete vana vako vakuru kuchengetawo zviitike kona handina hangu mashoko akawanda waita hakone kutaura nyaya yako wainspire vamwe vakadzi thank you my sister god bless you alright sharp zvakaoma vakadzi mudzimba takaomegwa hallo kola hello yes kola muri sei sis Melly tiri right muri sei mushi imi ndine nyaya yangu inotondinetsawo nitori mukadzi tori right ndakambopinda mumba asi chinhu chinondinetsa mumba meye ndakagara ndikaita mwana akashaya murume bvasvika pakuti ngatifambe kuvabereki ambi yangu akati kweda hatifambe tinonamata kubva ipapo ndane 41 handakana munhu anondimisa murodi nditori kanutupenyu twangu kuti ndinotoshanda zvichitoendeka mira kola mira wati une munhu anga ane murume wake kati wanga wakaroorwa ndandakaroorwa womakazosiyana saka pangu
ndakaenda kunosungirwa mbuya vakapiwa teneti vakabereka baba vakabereka mai vawapiwa fitirini asi mbuya vakabereka baba handina kuona vakaripfeka so ndine dambudziko rekuti ezvezvi ndane makore 41 asi nditori nezvo zvangu zvese ndotovaka pasitendi pangu kuti aundiwarari handina kana munhu wekuti ndinombozvifunga kuti kondokushandirani so ndikuda munhu anondibatsirawo dambudziko rangu rekuti haipinge ndikwanisa kuita mwana ndikwanise kana kumiswa parodi nditowo mwana wangu wandinosiirawo chizvi zvangu ndini munhu iwo anozoverengwa kana kusocial media kunzi akafa angaine zvinhu zvake sipanhamo pake pakarwiwa nhamo dzinosiyana hani muri kuona nhamo dzinosiyana. This is typical of one example yekuti she's got everything. Mukadzi asingashoreki hanzi ndinotori ndakanaka ndine zvinhu zvangu ndinoshanda basa kwaro. Right now she's building even her own house but for 41 haana kana noti simira ipo anoti sekola uchida kuti iwo hakuna kana nokuti siye kana kuti unonyengwa hakwasi kuti havana kwavanoenda ndinongonyengwa zvotongopirira zvongopera kana munhu hatozombokutsvaga kana kuita sei musina kumbosangana tisina kana sometimes unoona utombosangana naye uchitoti ngandimufadzi asi utozongona munhu utomboenda okay right varume mucomment section uko varume vanosindisa kuseri ndauya nemunin'ina wangu panapa ane 41 ndine munin'ina wangu panapa she's 41 ndoda kuona ini zvari kuti kwai hanyengwi kuti zvakamira sei saka uya ari kuvanotisa varume vachitya isime ngikutsvaga mukadzi as long as you are 42 and above uyu mukadzi ushu mukadzi aripo uyu 42 and above uyai musangane tione kuti chii chiri kunetsa apa timboona zveshuwa kuti munhu uyu mukadzi uyu ane zvese ane beauty yake anozvishandira arikutozviitira zvinhu zvake kasari kushava vanoti mira iposisisi nechichiyo hapana handimaona saka izvozvi kanditarisa miri wangu bhodhi yangu handina chakashoreka nditori nebhodhi yakadarika vana vekwabanguru vari mumba asi ndotombozvibvunza kuti kuti ingandakanaka vanhu kuindau saka hapana kudawo munhu wokuti ndaita naye mwana asi murume womunhu wokuti upenyu hwake kana ane vana vake 3 kana 4 kana 5 hazvina basa wandinosiro izvozvi wakaguma kuita boyfriend rini kona ndakaguma ndingati pane 3 years saka usati wamboitwa 3 years dzose idzikola akana ndinotozvigarira asi ndotombozvifunga nguva yekuti inombosvika nguva yekutomboti ndochema chiona malaive aya amai nababa vangu vakafa ndine breadwinner mbameka right kana une hanzvadzi yakowo naiwe kana une hanzvadzi yakowo inoshandawo ine basawo yakarongekawo handitika inenge ichida kuti iri kutsvaga mukadzi wakadzikama yanisa nemadisappointments please ndibate I want to be involved ndakuona I want to be involved kana une hanzvadzi yakowo iri kunetsekanawo nemarelationships iwo kuseri uku kana kuti ine mukadzi isisina mukadzi handimaona yakatambora fune mukadzi ndapaita munin'ina ndibatewo tione kuti haufa ndibate tonotaunganidza tini mbavha tiri munhu asingashandi nokuti wahwa kuti munhu ari kuvaka imba yake wahwa kuti munhu ane mari yake weda kunyangira toda kuziva kwaunoshandawo toda kuziva zvaunazvo mukati meupenyu hwako then toda kusakaza tino chii chinoitika toda kuona mweya yacho iyoyo kuti zviri kumbonyatsa kufamba sei kuti munhu anoti 3 years asina kumboitwa lulalula naini zviri kufamba sei ndinotozvitarisawo ndikatogisa ndikarukwa musoro kana mukazotora manhamba angu mukanyora pasi ndikakusenderai mapicha kuseri uko torai manhamba ndokusenderai mapicha kuseri handisi kana mukadzi anoshoreka right aiwa rikatimbozipindirawo toda kuona hedu kana uri muyamba tichaona rikatimboona saka maseva manhamba angu andisi ndatora nhamba yako orit ndokubata kunhamba yangu chaishai okay sharp right muri kuona zvandotaura kuti guys vakadzi setinonetsekana asi kuti nhamo dzakasiyana siyana handi muri kuona nhamo ndo dzakasiyana siyana asi maproblems muvanhu umu arimo right varimo here vari kuchema izvozvi right now ari kuchema mumba ari kuti ndiri kutochema izvi baba vekwangu murume murimo here mucomment section umu anoti murume izvo zvandizivi fona tinzwe come share your story tinzwe right now like utorimo musituation right now izvozvi right now utorimo mudambudziko kuti baba nditozivi kuti pachine marriage kuti hapachina handika baba ari kudicha zvinogara zvakadaro
girlfriend ukuita zvakati ma girlfriends for night ai wakati chida proof rekuti iyo mbavha iyo ine iwo mupenya ingangoika kotsutsa munhu pinzi isina chinhu toda waka proof animaona for night mudzimai ari mumba. Okay, hello caller. Hello, Smelly. Chini zviri sei? Ndiri right now. So, yeah, Smelly ndakamboda kukufonera ndikatya. Alright. So, inini ndandagarawo ndichitongoremerwa kubva pane tombotaura nemi. Alright. But mazuva acho inini ndaingozviti pakada kuitika something ndichangokunyorerai kuti ndipo ndichangokunyorerai zvese zviri kufamba kuitika pandiri like kumba chichi, but mazuva acho ndakatombotya. Saka iwe waida kufa iwewo sewandinyorera tsamba yako yesuicide ndindozoverengera vanhu tsamba yesuicide iwe kaiwe kwakutotya kwakuri kutotya Smelly. So makuriro andakaita inini takakura so mai vangu vakaroorwa kumwe vane vana vatatu. So inini baba vangu handivazivi havasati vandiratidza kusvika iko zvino. So kubva ndiri mudiki indinongoziva kuti padha vanongondirova every time vanokonana namai vangu vanorwa. Infact vobva vandiudzawo kuti udza mai vavo kuti vakuratidza kuti baba vako ndiani. So kubva ipapo ndinongoti kubva grade 3 up to now handitaure navo, hatimorosani. Ndiri munhu akakurira mumaraini. Grade 3 ndakamboendeswa kumusha ndikadzoswa vachirwa futi. Grade 4 kusvika grade 7 ndopavazonditora ini ndotadza kuti ndaremerwa. Ndakaremerwa. Yeah, ndotadza kutaura. Saka ndakaremerwa. tombokupa nguva. Taura kola, open up, taura. Ndokutoti upora, unopora sei? Ingamwe wakutobva pana pakuseka wani. Ndokuda kutaura Smelly, ndakaremerwa. Takura tiri 4 zanambotaura kuti vamwe vatatu vana baba vavo varipo nanhasi. Inini handina kuratidzwa baba kusvika iko zvino. Saka nguva yese kubva ndiri mudiki inini kusvika pagrade 7 ndiri munhu anenge achiudzwa every day kuti handisi baba vako, kunza mai vako kuti baba vako vari kupi. So takabva kumasvingo kubva taenda kugweruko yauya ndakafunga kuti apa mahondo yaita sei yapera. Haina kupera. Munhu anongozoti ndaigara nchirwara like Monday kusvika Wednesday ndinenge nchirwara. Thursday pavapa kana mainini vasipo zvinenge zvakatondiomera. Mainini vangu vari muprofita. Saka mainini ndovaigona kundigadzika mudhishi rine mvura. Ndaigona kudoraramo ivo varipo pasaiti. Ndaingotoziva kuti kana ndakurwara makumbo chevaya handihanzwe hatosumuka anenge achitokutoita kuremerwa kumakumbo kuyakweya. Mainini kana vasipo zvinenge zvakatoita sei zvakatondiomerawo. Asi ivo stepfather vanenge vachitoudza kuti mwana uyu kurwara kwaari kuita mudzosere kuna baba vake. Then mai vangu vanenge vachitotoka namurudo rwamainini ndokwanozonorohwa kumira chaiko mai vangu vanoramba vakanyarara. Mainini nobva vati kana tamudzosera murudo titomudzosera uzoita sei, urarama sei mwana uyu. Murupaona saka ndiri munhu akakura pasenda yevanhu kuti vanenge vachirwidzana so. Okay, 99 mainini ndobva vazoita kurarama zviya. Ndobva vaenda kumusha vakangodisappear. Infact vakati vari kunotenga chingwa. Ndobva vatoenda kutoendera 2 havana kuzodzoka. Vamwewo vana vanga vashakirwawo, makazini angu anga ashakirwawo namai vavo. Tatiri tesewo pamba ipapo.
munhu wese aingonzi akaenda kuti ndaunotenga chingo aitoenda kudisappear. Yes. Umwe wanga para ishi ndanoda kutotaura zita. Saka umwe wacho ndandasara naye ndakabatirawo kuti uyu ndowandasara naye ndo hama yangu. Nokuti vana vastepfather vachona wandotedzana naye iye haadi kana kutombondiona kana ka1 haadi kunzwa nezvangu kana ka1. So ndowandakasarawo ndakanamatira naye cousin wangu. Izvo cousin ari kutofungawo kutotizawo next week. Paakangonzi ena unotenga nyama ndobva atoendawo. Yes. Ndokusarawo ndiri 1 ndasarawo ndiri pazuva ndakadaro. Ko vanhu vese zvavakungotiza inini ndotiza ndoenda kupi. Ipapo ndine 12 years. Ndine 12 nandiri grade 7. Form 1 chaiyo yakatanga zviri right. Ndakatanga kudaro zvikanzi wane makore mangani ndikati ndane 13 zvikanzi alright. So nyaya yacho yakatangira kuti inini futi ndiri form 1 kudaro ndakaenda panext door ndobva ndanorukwa musoro kozi kuchikoro kwataidzidza kwairukwa musoro kana une tsvina waidzoswa pagedha. Saka mai vangu vaita basa rekutengesa matomatisi chichiva chifamba chitengesa. Saka vakanonoka kudzoka. Saka inini ndindaita zvese kuaina kutsvaira hapana aindibetsera ndindaita zvese izvozvo. Saka ndakaona kuti ndapedza isande mangwana emandi. Saka vanonoka kudzoka kudai vanozondiruka nguvai. Ndobva ndakumbira panext door. Panext door akati aiwauya ndikuruke. Saka ndinorukwa kudaro mai vangu vakasvika ndichitoita sendichitorukwa. Vakandisiya ndichitorukwa havana kupopota. Vakamira kuti ndisvike. Ndasvika pamba zvikanzi ndiwe zvako watonorukwa musoro. Ndikati aiwa ndaona manonoka zvikanzi waita zvese watsvaira. Ndikati ndikatoti ndaita zvese ndiwe watoibva kwakusara sadza ndandakamirira inini. Ndakarohwa vanhu vachida kundipushira umwe akandikavira uku uyu anonorohwa une zvibhagiri achinondipushira uku. Ndakarohwa zvikanzi kuona kuti ndiwaparadza zvinhu zvangu fenicha yangu mumba munomu. Ndakarohwa kana zvikandazvimba musoro kwese ndakazvimba. Mande ndakaenda kuchikoro ndakazvimba kudaro. Headmaster vakati iyi yangu yekuti vabereki vako tichimbovaisa kumapurisa zvanyanya. It's either titi unorerwa nomumwe munhu. Ndikabva ndati aiwa sitiri zvakadaro. Saka ndadzoka ndiri munhu anga achirutsa ropa saka ivo vakazviona. Vati ndaunorutsira ropa rako uku futi udza mai vako kuti wakudzoti baba vako vari kupi. Yadzoka nyaya. Saka inini handina kuda kuita munhavo. Ndopandakazoti manhero acho ndarara kudaro pakauya mukadzi ane vhudzi refu. Fesi yake nanhasi handimuoni mukadzi iye anambomuona fesi yake. Anogara achiuya pese pandochema anouya mukadzi iye. Saka mukadzi iye ndobva auya. Zvikanzi warohwa ndikati zvikanzi waroverwa ndikati ndaenda kunorukwa musoro. Zvikanzi ndakuchida kukudzidzisa kuruka. So tiri kuturuka paya zvikanzi nyatsoteerera zvandiri kutaura. So ndiri munhu yakaita kupapama kufura maziso. Dana ndobva yatanga kurova. Ndobva ndati ndikandivhare maziso zvikanzi hausi kurota ndiri panapa. Hausi kurota ndiri panapa. I still remember those words. Nanhasi mukadzi yanouya kwandiri. So hapana kuita 2 days ndobva ndatambudzira kuruka musoro meminongo yanonditeedzera uya. So ndakumuruka musoro ndobva watouya zvikanzi warukwa nani zvikanzi aiwa waruka naipapa zvikanzi wakutoruka musoro. Saka iwe chitobva watouya totanga kundiruka. Ndakatanga kunetswa ndiruke kuma9 papaunodrega ndirari ndapedza homework. Ndopaunongomutsa mukondiruke musoro chavarukwa zvikana 12 achikudzotira donora apa wakanganisa. Anyway tabva ipapo ndaform 3. Form 3 ndopandakazonzi nastepfather wane makore mangani. Ndikati ndane 15 zvikanzi TikTok ndokukupa ukapedza kunyora ndakagara kutanga kuti ndikukupa 15 days. Pa15 days dziya ndobva dzakura zvikanzi aiwa ndokukupa kusvika wanyora form 4. Zveshuwa wiki rekunonyora form 4 riya rakazosara rosvika inini nanga ndatoba inonzi chitupa chavo stepfather. Nokuti ane makore kuti unotora passport makore angu anga ari pasi. Saka vaida chitupa chemunhu mukuru kana kuti ivo vacho varipo. Saka umwe anopindirawo ndakaba chitupa mbva naina mapurisa angasatisfya. Ndikaenda kumapassport office ndikati inini vatadza kuuya vari kubasa but zvitupa zvavo zvese ndinazvo zvikanzi alright. Lakini mukomana wacho nanga ari ipapo kakari kechidikiwo time yacho zvikanzi mazuva acho mapassport aibuda 9 months.
aitora 9 months saka mukomana aimbva azoti saka iwowo usipondida ambotanga ndakanyarara ndikati inini ndichiri mwana zvikanzi ndokukuona saka ukadanana haudodanana neni tikati ini ndichiri mwana mozva zvichibharanzi zvezvekuti unongotori bharanzi tikanzi pasipoti rako rinobuda after 2 months pasina 1 month mukomana wayo akundifonera zvikanzi zvotori pasipoti rako ndaenda kuya saka mazuva iwayo nanda kutambirawo kutauni mungosangano nevasikana makudi bhozi ndasina pekugara pandadzingwa kai pasipoti ndinavo ndadzingwa handisina pekugara tiri mutauni kudaro kwanga kune murungu aingopa vasikana mari bhozi maitoenda ikoko chero muri 6 maisvika pamba pake mogara ari kukopi maisvika pamba pake mogara amakagara kudaro iye aibva kwaanobva hameno kumabhizinesi ake hameno kwaanenge achibva auya okupai mabhera cheki wakuchine mabhera cheki okupai 20 usaridza kana wanida unorara naye uenda muhome make vamwe mese munobva manzi chipai maenda anenge asarudza ubva asara saka musi yoyeni ndaendawo neshamwari yangu zvikanzi iwe uri kuchema mari ngati zvikanzi aiwa mari ainetsi handikuneiko kuti aiti taikudana tichiti kucomlink zvikanzi kune kucomlink kwatiri tichienda unonopiwawo mari taenda kuya ndanogara tagara paya musikana webasa auya atotipawo madhiringi apena musikana webasa iye pamwe anoziva zvinenge zvakazonokunga meno but takangopiwa madhiringi nandakumwa zvikanzi imwa ndikati endomwa sei zvikanzi imwa stress ipere because ndasina pekugara mai veshamwari yangu vanga vakomplaina ina handingarambe ndichifidhana neshamwari yako iyi pamba pavo apo padhuze but zvinotondishamisa kuti vabereki verudzi vanodzinga mwana mudiki diki kudai vakatombondibvunza mai vaya waitei ndikati hapana vakatoenda vari ivo vakati mwana uyu mamudzingire zvikanzi udzinfunze mai vake kuti baba vake vari kupi mai vayamba vadzoka vakati ini ndatozotadza kuziva kuti torarama sei hameno mwari zvaanenge aita saka umwana wavo taigarawo munhu aingochinja nzuva varumewo akadana nemurume womunhu ndokurarama kwavaita asi mai vake vaizviziva saka isusu ndokuenda kutauni kuya murungu uya ndobva nditi iwe enda uko akandipa 60 bhera zvikanzi iwe enda uko saka shamwari yangu iye ndobva yamira yakatarisa zvikanzi kuiwewo sei wasaudzwa ndikati handisi kuziva inini kuti chii chinoitika panapa ndiwa ndionza pano ii zvikanzi aiwa iwa ungasarudzwa kupiwa mari yakawanda ichitongopiwa ma20 murungu yaya ndobva nditi ngaine murume murungu yaya akararame nanhau ndirepa ndinganye ndobva ati uri kuda imwe mari ini ndobva ndafunga ndikati bhozi ndaitoda kuenda kubotswana ndoyanga iri first trip yangu saka ndapiwa mari kudaro yakaenda mu100 mabhera saka shamwari yangu zvikanzi handinoziva kuti kumba kwedu hakuna chikafu ndikati ndosara ndichida kukupa 40 ndosara ne60 zvikanzi ndafunga kuti pamwe ufunge ngati inga ndokumba kwandiri kurarama 1 tatenga grosari musi iwoyo tatosvika kumba kwamai veshamwari yangu mukoma wamai vangu anga ari n'anga anga ari kuno kuSouth Africa so ndopakanga zvichimunetsawo ndokubva abva kunoko achinanga kupi kumba kwamai vangu vasvika achiti ari kutsvaka inini saka mai vangu vakati hatisi kuzoti akaenda kupi ane musikanzi wamazuva ano zvikanzi aiwa ndiri kumuda ndowandagarira panapa saka mukoma mai vangu vakaita 3 days mukoma mai vangu namai vangu vazvionana saka mai vangu vakapushwa manje kuti vachiita sei vachitsvaga inini ubva vabvunza mai shamwari yangu kuti ariko here musikana zvikanzi aiwa vabuda vaenda kutaura zvikanzi kana adzoka ndikuda kumuona mukoma mai vangu hana kumirira izvozvo vakati ndiudzei kwavari ndokupakauya mukoma mai vangu kumba kweshamwari vakati ko iwe kugara kumaraini ndikati ndakadzingwa ndinogara ndichitodzingwa ndikangomorosa munhu ndinogara ndichitodzingwa saka apa weni ndakangotiwo kuna babu vepa next door maswera sei vanga vari mugadheni zvikanzi enda kwavari saka ini ndokuziva ndokubuda kana kanzela chaiye akambotsama kutonga nyaya akasvika pakuti azvitadza ndokubuda ino ndokupapa kwandoziva kwanenge kwazikambo panapo asi panapo kugara kwachono kunoti nditsei chikafu koma mai vangu ndodovati aiwa handitese vataenda kukwekwe ukwavanga vachigara so ndaenda navo kuya vane vana vakomana 5 musikana 1 saka pavakomana 5 vomba kune vadiki ava vekupedzisira
Vadika vamukomana wangu haanga asingagari Zimbabwe, anga achingoita 2 weeks in 2 weeks out semunhu wenyanga. Papa pacho kana ato haiwana kugona kutoita mwedzi ari kupi ari ikoko ari kuno kuSouth Africa. Okay, so zvadaro ndasiyiwa kumba kuya. Vana vaya vaindobva vanditi iwewe handinozwa kuti hauna kwekugara, saka unotoita zvawatinotoda. Vana vaya ya kundirepa vakandirepa vakaita zvese zvavanoda sesimei. Vaitoita kuchinjanisa. Pandakanorekota kumusikana wokumaraini, vakomana vaya pandakadzoka havakandirowa. Ndakarohwa. Ndakarohwa zvezvokuti ndakarohwa apa mukoma mai vangu ndopa akagara mwedzi wese muSouth Africa. Ndakarohwa. Kunzi wataurirei secret yemumba. Dadaro inhombo yatovapo. Mukoma mai vangu ndopa auya. Akati iwe wachinja mazuva ano chii hazvitauriki. Ivo vanenge vakapa ziso kwandiri vakomana vaya. Kuti manje ndikataura imi mati muri kudzokera kuswera mangwana inosara yaya yangu pano. Zvisinei ndobva ndatopa next door paya ndaruka musoro. Ndarukawo musoro dhera chiroro. Asvika mukoma mai vangu vachibvunza kuti kuchii kuti ndichataura zvazingatauriki. Ndaruka musoro daro zvikanzi nemusikana waya iwe kune vanhu vari kuda kutorukwa kubheri. Izvezvi so ukatokwira mangwana so ndobva atofonera vanhu vaya zvikanzi kune musikana anoruka muneye mugamuchirei. Ndobva atoudza mukoma mai vangu akati watogadzira mari yevhisa pandodzoka ndokudzoka ndichikutora. Ndatoenda kuya ndaenda kuBF ndakanoita 3 months ndairamba kudzoka. Mukoma mai vangu achibvunza kuti kochii pane zvandakaita here. Ndikati aiwa hapana ndiri kumbozorora kumbopodza kuti zvichataurika kuti aiwa ini ndine nhumbu pana hazvitauriki. Ndopandakaona kuti inini rege ndini kuBotswana. Ndopanaenda kuBotswana kozi ndasingadi zvazvo Zimbabwe. Musikana akandoona akazonoudza mukoma mai vangu ati munhu wamuri kutsvaka atori nenhumbu. Mukoma mai vangu akanditsvaka kubva ipapo. Pandakaenda kuBotswana ndikazvarira kuBotswana. Ndazvarira kuBotswana ndifunga musi wekuzvara ndandine mari yangu yekubhadhara. But nekuda kwokuti pamba pataigara kuBotswana papasina denga papasina dhoo yanga ingoriwo chibhilding chakangoiswawo ipapo ndopataigara. Ndobvati aiwa munhu uyu ngaangoti putu. Ndokuti tikati ngaadzokere kumba kuya kune mwana hazviti. Haisi environment iri right nemwana. Saka ndakagara mujere nemwana for 2 weeks. Ndinaye mwana. Kundibata zvakanaka vakandibata zvakanaka mujere mumadunyepo but vakati havakwanisi kundiendesa kumba uku kwandaigara nemwana. Kune tsvina mwana anofa. Pasipoti zvese mari ndanga ndinazvo. But vakati aiyo unofanirwa kuti woenda kupi Zimbabwe. Zimbabwe yacho ndofunga kuti unosvikira kupi. Kumba kwamai vangu chaiko chaiko. Mai vangu chaiko ndiona chaiko handizivi kuti why. Ndakambosvika kuvabvunza kuchema kuti why. Chii why muchiti mukanditarisa munonzwa hasha. Why. Okay, sezvinei ndopandadhikoka ndopandasvikira kumba futi kweshamwari. Kumba kweshamwari ndakagara 5 days. Naidone kutya because mwana wangu wanga azvimba dumbu. Azvimba dumbu. Zvikanzi inhova mwana wayo anofira munhu. Vasikana vaenda kusumuka nokuti kumba kuna mai vangu zvikanzi aiwa tine mwana wenyu please tinokumbira whatever zvakaitika torai mwana. Ndadzoserwa futi kumba kuya. Ndadzoserwa kumba kuya laki racho nopakatanga kuita online revanhu vaida kurukwa musoro. Saka panyaya dzemari handina kuzoda kutambura kuti ndinzi ndinotambura zvakanyanya. Ndopakatanga kunetsa kamusoro kwacho ndaitomukira nokutswerera ndichiruka musoro. Saka iwe kola iwewo ndiwe munhu wanakadziswa kuruka musoro neghost kaiwo 1 night ukafuma uchitogona. Aiwa ndiri kureva chokwadi nokuti alright. Mukadzi uyu akauya ndakarara auye ka1 chete ka. Auye ka1. Kuti ndinzi ndinosangana nemurume ane mari ndinenge ndinotorara. Pamwe pacho pano pandinotodemba kuti pane ndiri kutoenda kumunzi womukadzi uyu kuti achiri kungono apiya chete. Ndiri kuenda ikoko motomunzi mukadzi iye achitoripo. Saka ndadzokera kumba kuya ndiri kumwisa mwana atova ne 3 months. Baba vaya vatanga.
Nombo ndeyani mwana ndewani azvitauriki mukoma ndo paakauya akandiita sei akanditora futi ndatorwa kudaro ndo pavazoti no wakufanwa kushinda kusaka kunoku no inini mwoyo wangu uri kutoti kana kunoku hauzvisi kuita kuti uite sei ugare ndatorwa ndanoita 2 weeks kumba kwavo vhisa rakabuda very quick ranga richiri kuita 1.6 vhisa parakabuda mari yandakanga nayo nangono ne 10,000 yama mari dzakudhara dzedzi mara tije anzi mameni waitwa mandikira watoti macheki ndanongori ne 10,000 bhera ndo yanga yasara panditi mari yese yandakaunganza bosi mukoma mai wangu aindidira kuti ndinotsvaga mari saka ndobva watoti aiwa handichakusii saka panyaya yakanetsa manje ndokudana munin'ina wamai wangu ndowaanga ari pedyo neni kati mainini okumbira mundisarire nemwana mainini vakafara vakati mwana ndinosara naye mainini vakasara nemwana vasara nemwana hapana kumbotora kana 1 week mari nanatoirova kusikunoku ndandatowawo kutoroka musoro pane imwe garaji kutoruka musoro ndatotenga mukaka zvese zviri kudiwa zvatumirwa saka mukoma mai wangu akati pandiri kuzoenda iko zvino wakuchindibatisa zvinhu ndochinda nezvinhu sezvino ezilo ndakaita saizvozvo vaenda vadzoka vakati ndakuchida mari yestendi pane stendi yavanga vawana inge iri musoja zvikanzi stendi mukadzi wemusoja mukadzi akatofirwa nemurume wake saka varoda kutoenda kupurazi yanga iri stendi yemutauni zvikanzi pastendi pari kudiwa 3.5 time yacho yanga ichiri mari yakawanda stereki 3.5 inini ndakanga ndingori ne 2.8 ndopa mukoma mai wangu bva vatoti ndiri kukuwedzera mari asi mari yangu uzondiwedzera pavhisa ndozvavakaita okay ndobva vatoenda wagadzirisa stendi iya zvinhu zvatoitwa chichi zvikanzi tamirira mapepa kuti vachichinja muzita mavo kuenda muzita mako ndobva zvatoitwa sokudaro semunhu wanga aizikamwa zvinhu zvaingoitwa fast izvonizvi alright watouya nemapepa zvese izvi ndinazvo mapepa ndiwaya handowazviona kati ndini ndaakuchikukweretai zvikanzi bodo wakundikwereta ndaandichiitira kuti ushande uchiityika kuti une chikwereti changu ndo vana vatinoda okay tapedza mwana zvinhu zviri kungoenda ndakagara 6 months vhisa richinoexpire opakudzoka vhisa raexpire ndobva vanditi ivo ndambotaura nemunin'ina wangu chimboenda kumba ndikati kumba kwamuri kuti ndienderi mwoyo wangu ina hangu handisi kuda zvikanzi aiwa ndati handitese takabva taenda tese paya handina kupedza 3 days ndakatobatirwa mamacheti handina kundopedza 3 days chaidza hadzina kupera ndakabatirwa macheti hapana singazvizivi muraini momo ndaigara ndakabatirwa macheti ibva pano chini handidi kunyepa sismeli ndakasvika pabreaking point yaikutoti murume uyu ndinoda kumurova nyatsondodo wangu ndiyani ndakarara ndichibhukida kwatakakurariswa kwacho ku16 uko kurara mbome vanhu chivhumu chitokotoko tiri like tatiri 11 but takamanikidzana kurara muchivhumu ichocho zvokutoti varidzemba nemi ndakati ndakavanzira tsitsi ndakamuka makuseni wayo ndikati ngavandiudze handisi kuzodzoka pano ndoda kuvarova asi handisi kudzoka pano so ndakabva ndaenda abvumidzwa kupinda gate ine ndakabva ndarambidzwa kupinda gate saka pane munachisi uri pagate so uchivhura gate munachisi unenge ura saka munachisi iwo ngo watoibva ndikabva ndati ndakaita kunge ndinotanda manachisi papa newaya yekutandisa manachisi ndobva ndavahaka vachindituka kudaro ndobva ndavahaka newaya vachinodonha muzijaindi vachinodonhera pasi ndakaita vekuruma bedway ndakarova ndakaita vekuruma vanhu vesachingoti rova panakanga ndazononga dombo chitirika nditswanye musoro zvikanzi aiwa asunga toinde kujere maive pane kidhondoba vakazoti aiwa kujere bodo saka amai vangu vakanga vari mumba vanhu vaisavana kuziva kuti pane fight panzaa ndokakazonzwa dhora kurohwanzi murume akutouraiwe mukati imomo mai vangu bva wakuda zvauda kutondiurayira murume wangu ndikandaakuchirova nemi wacho mundiradza kuti baba vangu vari
saka mumwe wacho kudivi kwedu ndanoda kutotaura zita ndopaakati bodo hatidi ngozi amai havarohwe ngavandudzika kuti baba vangu vari kupi naimi pane kuti vanditambudze pandiri mudiki naimi ndiri kungotambura ndichifira vamwe vanhu aiwa bodo ndanetsa saka nyaya yakanetsa kansela ndobva vauya ndobva vanditora ndobva ndaenda kumba kwavo saka muzaonenge uchichema nehasha neshungu hadza ndakachema kusvika ndanyarara zvikanzi nhasi unorara pano wakati urari pano nhasi unorara pano handisi kubvumidza kuti uende kupi nekupi saka dzimwe hamawo dzakazonoudzwa kuti ndo zviri kuitika dzimwewo dzaiti ufarira kuti mwana uyu hasi mumhuri medu ngaaende vamwe vese vakaita kunge makaradhi ini ndiri mutema saka kansela ndobva vati gara pano ndagara chii chiri kunetsa ndakati vana ava vandidi kubva ndiri mudiki iye vandiudza kuti baba vangu vari kupinda mboendawo ikoko ndanoona kuti zvakamira sei kana ndarambiwa ndobva ndaziva kuti ndarambiwa nemativi ese zvikanzi mai vako hava kuti tozviziva asi mai havarohwe asi ipapo pavarovapo awe wagona bhozi pamuromo pake panga panyanya okay ndakabva ndanzi mangwana acho ndakarara mangwana acho nopandazonzi mainino demamboenda South Africa kwamanga muri kuya mukaenda South Africa musadzoka zvenyu chekudzokera hapana endai munoitawo ma20 years 30 years sevamwe muri kwaikokoko asi mwana musafa makakanga macho chinonzi mwana manzwisisa ndevamwewo vatete vekudiviri kwastepfather vangu kuya kwatakambonorara kuya vakati ndambozama kugadzisana nehanzvadzi yangu zvaramba mai vako chaivo chaivo handizivi kuti ndimai vane mwoyo wokuzvara chaivo kana kuti chii unenge uroshi oright mai nini ini ndakuchikunamatire kuti muchisumuka izvezvi uchinanga kupi South Africa kuya uko handina visa that time visa raexpire mukoma wamai vangu atori South Africa that moment ari kufunga kuti zvinhu zvakaita sei zvinhu zvakatonaka ndopakarova 2 months South Africa inini ndopandakati zvino manje pano ndarara pasi pamba pedu kuti ndinde pamba pedu chaipo panext apa pasi kutoita avawo varikuti aiwa manina kwangu imibva imananga kupi South Africa handina mapepa mufungi chandakaita ndofunga kwanga kune mamwe masoro ndokuenda kumasoro aya kuti ndinyatsofamba zvakanaka ndokuenda zvikanzi kana masoro eku50 madzimai avo zvikanzi mwanangu warara pano ndanga ndichikutarisa ndichikunamatira warara pagedhi pangu but mwari ndambozama kuti mwana uyu ndikuda kumudzinga kwakaponderwa pagedhi pangu but ndizonyatsotarisisa kuti wabvepi ndione musodzi uri kutoti handina kukuenda zvesho waida kundidzinga madzimai vavo ndikavachemera ngati handina kukuenda mukaona ndauya ndikarara pagedhi penyu because pakazosara posvika vanhu inini ndakanga ndasvika ipapo kuma12 pakati peusiku vanhu vakazotanga kusvika kuma4-5 inini vakandiwana ndiripo ndakarara panze pegeti saka madzimai vaya zvikanzi nachada kuprofita bhozi ndine hasha imboenda pane vamwe vangu ndokuenda madzimai vaya zvikanzi mwanangu ina handina kumboona waenda South Africa ukazonobata musoro zvikari ndikati bodo madzimai ndinotoruka zvikanzi chinyarara ini nditauri ndobva ndanyarara zvikanzi hanamboona wabata chinhu chinonzi musoro kuti waruka musoro wapinda muSouth Africa uchisumuka panapa ini handina kumboona wabata chinhu chinonzi musoro futi mwanangu hakuna bhawa rausingazivi muSouth Africa kuSouth Africa uri kunopinda uri kunotangira mubhawa mabhawa ye hauchaita kwini wemabhawa hapana bhawa rausingazivi mukoto wese wejuri wausingazivi muSouth Africa ndambozama kutsvaka kuti mwari mupe imwe nzira but zviri kungoramba zvakapoenda bhawa ndikati madzimai inini kana handisi uri pano nditori nemwana ndinotoruka musoro nandimbori nesaloni kupikupi kunyuka sewo kudidi zvikanzi mwanangu imboteerera zvandiri kutaura ndozvandiri kuona pano but kune shamwari yati hande kubotswana but iri kuda kupa chinokupa murume ane chirwere okupa 10,000 pula ndoichauya chikuvika kunuko saka botswana usaenda South Africa enda zvako nokuti pari zvinhu chaivo tikati ugare muno muZimbabwe unopedzera wazviuraya ndikati zvikanzi dzokutongoti munamato wedu unange kupi South Africa choro usina mari chauya mari iri kuuya mwari harisi benzi ndinouya ndikati zvikanzi namadzimai vaya zvikanzi
ndakuchikupai namato kuti chirwere chinonzwo AIDS chikujambeni. Ndakazoona. Tiso paya ndichibva pamasowe ndokusangana nemumwe musikana wekumarembo. Mari kuda kutaura mazita menoti. Iwe ndanga ndichikutsvaka. Kuda kutaura mazita evanhu mumuromoyo. Zvikanzi kutsvaga ndikati kuchii zvikanzi ndakanzwa kuti wanga uri South Africa. Ndikati tatiri kukusaidiri kuku taitengesa madhoiri ndairuka musoro. Zvikanzi munhu akanaka kudai kutengesa madhoiri chichi. Ndinoshanda mushopu yemuNigerian ende tinotambira like mazuva iwayo 2000 yange iri mari. Zvikanzi tinotambira 2000 every week. Inema. Zvikanzi iweweka chuya kumba kwedu ende ugarire kumba kwedu. Saka ugarira kumba kwedu ubvouya nasisi wangu inini ndakutosumuka. Ndinasisi wake tagara tiri matokushata akati aingomhorosana ndepi nyaya dzikanzwa ndepiwo zviro kuti ndaita musikanzi wangu wachingonoti chifo ndichipfuura. Ndaenda kumba kuya kuti ndichataura kuti ndakadzingwa izvo vanotozviziva kuti kumba ndakaita sei ndakadzingwa. Ndikati inini uko handichadzoke. Zvikanzi aiwa namai vacho zvikanzi aiwa iwe gara pano vasikana ndokuperekedzai munosumuka motevera mumwe wenyu. Tisu paya takaita 4 days taenda futi kumasowe. Taenda kumasowe paya ndikati ndine munamato iwo ndakapiwa ndakanzi 3 months ndinawo kuti ndichataura zvitaurike ndobva tangoenda mamwe masowe izvozvo ngoereswawo. Taereswawo paya ndadzoka nemunamato yatarara ndinzwa mukadzi uya kuti rasa dombo iro rasa ndochi ichocho. Saka ingirozi yako saka mukadzi yeingirozi ndiyo ngirozi yako iyoyo. Zvikanzi rasa sageza nditi wakanzi chipai. Ndikati ndakanzi 3 months nemunama. Zvikanzi ndo chaiwo iyoyo wakatokwana so. Ndobva ndachema futi ndiri kukuhope kuya ndina mari yekutoendesa yachona. Zvikanzi zvemari hazvina kana basa mari iri kuuya. Saka mangwana acho ndobva kwasvika munhu aida kurukwa dani ndobva tatoruka. Zvikanzi aiwa ko sisi wangu vari kubhata kuya vari kuda kurukwa musoro. Sisi vacho wangu vanoto vanhu ndobva taruka vanhu 4. Mari yebhazi yekutodidi ndobva zvaita se vayakwana. Asi visa hatina. Aiwa ini ndaimbozokuti ameno ndiri kutoenda kuenda ndiri kuita sei ndiri kutoenda. Tamubhazi ndikati todii. Zvikanzi ngatikwirei vhaya Botswana tobva tanoti South Africa. Tisu vaya saka takwira Botswana taburidzirwa kumunzi kuLuvatsi kuya. Zvikanzi Luvatsi Zirust. Saka taburuka kudaro murume uyoyo akatoona mota yemapurisa ndobva anotopushira mota yemapurisa ndokusungwa kwatakaita. Tasungwa kudaro takangonzi tichirara. Zvikanzi imimi makunofangwa kurara kupi. Takarara imomo. Takarara ikoko kuLuvatsi tasungwa. Ndobva tanyorerwa mapepa. Zvikanzi makunofangwa kuendeswa kupi iZirust because tatiri pakati chaipo. Zvikanzi makufangwa kuendeswa kunonzi chiko kuGaston kuya kunosunge kunodhipotwa vanhu. Ndakapotserwa ikoko tichisvika kutanzayo imimi kutorara musatorara wachai mugezi manje mutotoenda takanodhipotwa. Tadhipotwa ini ndaenda muBedbridge maya ndikati pana mai vandoziva vanogara padhuze nemochara. Mai vavo ndakanga mazita vane imba yavo yavakatoivaka through nenyaya dzedu dzemadhoiribus. Ndopatainosvikira futi nemazibhegi edu ipapo tichibva South Africa futi kumadhoiri. Saka mai vavo ndobva ndatoti pana mai vandoziva vari ipapapo vane imba yavo mochari imba yavo iri panext. Ndobva tasvika paimai vavo vakati ndiwe vati zvikanzi kochii. Ndikati tadhipota tasungwa. Zvikanzi hamuna mavhiza. Tikati zvikanzi murume wangu anokurosesa animozvisa. Ndikati munhu munin'ina wandinayo yakutondanga kundiitira utsinye kuti aiwa iwe uchaenda South Africa. Ari uko mukoma wangu ndiye ari kutibhadharira mari iwe uchaenda. Ndakanyarara wani kuti iwe wachinokuroseswa zvakaramba. Ini ndasiyiwa paya ndingori 1. Ndikati utsamu hwakuitikawo ndehupi. Namba dzemusikana uya dziri pachipepa akangonyorwa zita ndingori nadzo. Ndobva vati ko namba munadzo. Ndikati ndipei ndifone. Ndobva ndamuudza ndikati chinzwa kani inini munin'ina wako akuramba kuti ndichiuya nayo. Zvikanzi anogoramba sei kwinini haazivi South Africa iwe ndounoziva South Africa uya naye. Ndikati ari kutoramba ufunga ndisi kuziva kuti chii chaakuitika panapa.
asi inini nechomoyo ndaiti kumba handidzokeri, kumba ndokwandisingadzokeeri. Asumuka paya arambirwa masaidzi ese, adzoka kwandiri akumbira ruregerero. Ndamuregerera ndikati ngatichifambai because panapa pachadiwa, tarara 2 days hapana chabuda, vanoda mari kuti tirare pano. Tasumuka taenda pachigiraundi kunonzi kuti tirivadzemu kuya, kuna ana malaicha variko. Tasvika kuya ana malaicha vangononga ini zvikanzi vatete wei pano, haimi ndimi matiri kuda imi, haimi munorema imi, hai mimi ndakuonai muri uko, hai ndakurespecta imi, mimi hamugari kumasure kune vanhu, imi munogara kufrandisi tete. Hapo ndiye naye akati hai BP yasvika muvhudzi, akati kana tabva tese ngatigare tese kumberi ikoko. Zvikanzi vatete ndoda kutengerai nyama futi ndiri kutonzobvunza mufango wekutsamwiswa. Ndikati vari kutaura nezvekuti inini handitori namari, ndine 200 rands yandinayo pano nepassport. Apa pari kunzi kuprocesswa pacho pari kutodiwa 400, pari kushota 200, ashandi pa 200 yacho ndiyani. Malaicha uya ndinga muridzi wemota. Zvikanzi ndokumbira umubate munhu wangu zvakanaka, iye sarapo. Takaendeswa meno pakati pesango zvokuti chero kanzi ndokuuraya nongotipedza hako. Pedza ndiri pano, uraya hako, ndiri pano, uraya hako. Chero kanzi unorwepiwa, vakarepa vakada kuita sei, unongoti itai henyu, Mwari nevadzimu ndo vanenge vachikuona, iko kwahone kune munhu. Takaenda SIS MELLY mumba matakaona chirumu chidiki chakanga chine varume 300 vachinzi vanofanirwa kutora vakaita kutsikirirana. Chirumu chiri kutevera, chirumu ndopatasvika varume vaya zvikanzi tete mauya nemudzimu, avakati hanzi mauya nemudzimu kana titi ilaki ramuinawo ndokutotanga kudya after 4 days. Kabheji ramatotibikire iro rivatete, ngozi ini ndakasvika ndikanzi uyu ngaabikire mukadzi washefu, ngaatobikira shefu bhozi shefu vakamirira uko. Tofunga kuti mukadzi washefu. Okay, ndakabika zveshuva ndokumunoendesera murume wechikafu, ndokuya ndichipa vanhu vese sadza. Murume uyu ndokufara, aiwa ndibikira, kwakudziisa mvura yekugeza, kwakuita sebhozi ndasina mari kayakakwana. Uchiona vanhu vachiurayiwa pafurani pako kudai so vachinzi futseke nguva wauya pano mwedzi wese hauna mari, achiurayiwa chikando uko. Tinhaini munhu atourayiwa zvonzi atofa, ungoti Mwari unanda kuya pano kuzourayiwa ini. Takabva ipapo ndofunga murume akarara neka4 chandamukurudzira kumbira kuti shandise mapepa wakangwarisa. Okay, tazoiswa mota kuma11, takanosipa pari rwizi rwekutanga, takafamba rwanga rusina mvura, rwechi2 rwanga rusina mvura, rwechi3 rwanga rune mvura shoma shoma, rwechi4 rwanga rune mvura inosvikawo kumabvumo, rwechi5 taakuzotoenda, rwechi6 ndopakazonzi tinokumbirawo vane mishonga, vane madumwa, vane chii ngazvisare panze pemvura. Ndopanoona kuti vanhu vanga vakasenga, vanhu vanga vakasenga 1 by 1 vachidzikurura, utange kupfeka futi. Kana uchiziva kuti une mushonga kandaba kuti tisati takurova, munhu wese vakatanga kukanda mishonga, madumwa panze pemvura. Mvura inodzipa bedway, unokutokurumidza kufa. Ndopainzi usasamudza makumbo, ita ekudhonza mumvura. Ndati musoro wese wangu uri mumvura, kabhegi kanga kari pamusoro ndichikrosa rwizi kusvika ndanobuda, vamwe vachienda, uchiona kuti uyo akutoenda nemwana, ichinzi usabata munhu, rega aende. Uchifunga kuti Mwari kwandiri kuenda munhu uya asara akaita sei. Takajamba fenzi yekutanga, yechi2, yechi3, takafamba kusvika kunonzi ku Days Town. Inonzi Days kumapurazi. Days Town yange kumberi kwacho, isusu tiri kuno kumapurazi. Saka tasvika ku Days kuya takafamba SIS MELLY kusvika pasi petsoka pakazvimba apo. Panozvimba pasi petsoka, pakazvimba kusvika pokuti hakwanisi kufamba. Tagara pasi kudai, tamirira mota dzakauya dziri 3, apa vanhu tiri 600. Pakanzi iwe uya. Saka wananga ndinayo yandobhadana, zvikanzi iwe uri kufamba nani, zvikandofamba neuyu. Zvikanzi ndobva vafonera musikana uya ari kupi kuno kuSouth Africa. Zvikanzi iwe tina ningi vaviri. Uya muningi akaramba akatsika madziro. Zvikanzi hakuna kana ukamubhadharira usi mwana wamai vangu. Andimurupona. Ndakangozonzi vatete, inimi chisarai makagara apa. Ndakasara ndakagara. Varume vese ndasara ndakagara navo vari kuma 300 400, ameto vangu vari vangani. Mumota mangupinda vanhu
shoma shoma zvikanzi dzimwe mota dziri kutevera ndokuenda kwavakatoenda ndokusara ndinouya ndakaita sei ndakagara pasipoti rangu vanaro ndikati ko pasipoti zvikanzi aiwa mota dziri kutevera vanokupa pasipoti ndati takabuda mufenzi moya nyota waipisa kupisa kuzvokushura zviya takanotanga kupaza inonzi chiwindmill yamapaipi aya kuti mvura ibude ndokumwa mvura tiripo ipapo takamwa mvura kusvika amen because tatani 2 days tichifamba chikavhatira mvura ndo yataida tapera ndakangofamba shoma akadokuhwani musikana amen kuti varume vangani ndakuchifunga deep kuti saka ndikaropa vakada kundiita sei hana zvavakandiita kuti avatete vedu ava ikakwanisa kuvabatirana nokuti kuchafamba chaiko chaiko avatete vedu ava vakatibikira saka haiwa vakandibata zvakanaka saka ine ndakasvika pakuti ine ndakungofira pano ndakuzvitsikisa nemota ndokurara padhuze nepapa nebridge ndobva ndarara ndakaisa musoro paroti mota makumba rarega uko zvizimbara ndotanga kuhuta chiti pii ndakaramba ndikati tikai zvino bva vanodai usonobva raenda mota yaibva kumesina kwacho isi tiri kuodes kumapurasi ndobva yakudai so yakamboti pfuure ndobva yadzoka yakati kana munhu yafa iro pasi pebridge panga pane vasikana 2 vanga varipo vaitotya kubuda vanga varipo neimwe crew iniona ndiripo ndiri parodha zvikanzi munhu yarapa akafa here ndokakafugura musoro kudai ndikati aiwa ndinakufa svike mukadzi varume vakadai aiwa vasikana vamwe vari pasi pebridge ndovabuda zvikanzi kana nesiwo tarepo varume vayabva vati ndinogara kumapurazi mukadzi wangu ndokugreat zimbabwe ndokutorwa SIS MELLY ndokuenda mukadzi uya akangosvika achinoti bakwa ndiri zvakati murume wangu rudaya nemurume wangu ndikati handidana nemurume wenyu ndiri kuda kubetserwa kuti ndiende kumberi kwandiri kuda kuita sei kuenda handidana nemurume wenyu ndangotorwa aima ndakashungurudzwa makashungurudzwa kona akashungurudzwa kutorerwa bepa rechingwa zvikakurura ndoda kuona kuti warara nemurume here wakuiswa chimumwe kuzasi kudai zvikanzi warara nemurume wangu ndikati bedwe ine ndiri kutopfuurirawo kuenda kumberi uku handine nemurume wenyu handisi kumuona inini wamuona sei wauya nayo pano sei kulekamborare ndakarara ndakagara kudai ava vachidzifodora hope ndakarara ndakagara ndikati mwari komari yeko nendishungurudzike kudai okay ndobva makuseni kwakuseri kuimba kwake kwakune imwe maini kwakune vamwe varume mazimbabwe ndakaona nedressing ndobva ndati hello zvikanzi mamona anoda varume mamona kwimemhorisani mama wazvirepi vaniva mamumhurusa akati ndakaona dressing ndikati vanhu ndo vanokwanisa kundidetsera ndaida kukumbira foni kuti ndifonere munhu ari kujobheki kuti veduwe inini ndazosara ndazosiyiwa kochii chaitika ndokuti heno varume vaya zvikanzi sister uyai kuno imi muri wokumutau uyai kuno ndaenda kufenzi kwe vasikana vaviri ndokumhanya kunodana mukadzi uyo pamba paizvika yamuona atova nevamwe varume futi anoda varume mukadzi uyu ndokukumbira foni zvikanzi budai kugeti tifone tichifamba because network kuno inobata pachifomo ndikuya tiri kufonera musikana aiyo zvikanzi nemusikana tsvaka vanhu vanokupa mari ukwire uuye sisi vangu ndovaramba tsvaga mari uite sei ukwire uuye because tiri kutorwa kuno kubut anyone ndikwanisi kuitira utsinye uya because ndindakakuti uya ndokuvarume ndokundipa 100 rand svika 100 rand yanga ichiri mari kataime yacho zvikanzi sisi mukasvika kwamasvika chero mukazotumira after 2 years mabank details angu namba yangu tinoshanda pamaini yamaona iri pazasapa ndichitirega ndichidzokera kumba kuya mari ndakabata ndakuchida kunopeka tuhembe ndiite sei ndibude ndiende mapurisa ndakasvika pane mota 6 dzemapurisa mapurisa akati umwe wacho akati you look gorgeous ati kuti ndichati thank you ndikuti ndichati passport handina ndikati asiwozoti handina passport zvikanzi uya pano saka zulu manje ndokwanisa kunyatsotaura fluent zvikanzi anototaura zulu izvo haana problem aiwa patorina kana problem apa zvikanzi problem ndeisisi ndikati no tatorerwa mari chichi saka tabetserwa nemurume mukadzi akundirova kuti ndodana nemurume saka ndapiwa mari nevakomana vaviri vamuri kuona vanoshanda kwamaini
vatondipa mari yandakabata nenhamba yavo iyi vati ndizovaisira mari makao hazvishuwa zvikanzi no problem chitora zvinhu zvako upfeke uite sei uende ndisati ndaenda ndataka ndichioneka vakomana vaya kuti ndozvandaita kudanidzirwa mupurisa vakomana yamva vatanga kundiperekedza kunobuda kupi kudust road apa kunokwirwa kwacho mota veduwere vakafamba neni akabva vati iwe chikwira mota iyi yekambani iri kubuda kugeti ndasvika kuya vasikana vaya zvikanzi kutisiya ndikati izvo tambobva tese vasikana vaya 1 havana mari ndine 100 rand isa mota yamiswa mota zvikanzi vari kuenda kupetersburg zvikanzi aiwa tiri kugumira mukudistam zvikanzi alright mari zvikanzi 25 rand ndikati akomana mari yapera pano ndikati ini chandoda kuita se kuenda kuzi kupetersburg ndokuziva mukoma mai vangu anozikanwa zvakanyanya papetersburg ipapa vanozikanwa ndoda kutoenda ikoko takwira odestown vasikana vaya kuti bhadharira ini ndikati aiwa ini ndiri 1 bedway mapurisa kuti iwe ndisachiheti chawakaisa musoro vanoona kuti uri forena ndikati uyaarwesere kuchiita paana mari futi pamusoro pacho zvikanzi iwe zulo wakaigonera kupinda kana ndakambogara kuno ndaburidzirwa paya mapurisa ari papo paodestown pacho vamwe vari kuenda ati mwari pindirai vedu uye mwari pindirai hanangambosungwi ndatosvika kunoko mapurisa ekuti takata vakationa kuti havana kutiona vari kusvika vemwe roriwo yamiswa yebva yanguti pindai munosungwa nemapurisa pindai pandiri kunomira hapaite nzira yese angangori mapurisa tichangoti veduwe mapurisa hapana anokwanisa kuvavhara kumeso kana kumbomiswa murume uya akutoti petersburg 25 rand maiwe mari yapasisi zvinondasara ne50 rand kuti ndizasvika jobek iri kuti 150 apa ndiri 50 rand musikana wandasara naye uya akuti sekuru wangu ari kujobek sekuru wangu akadai havasi kutumira mari tichingomburuka kudai zvikanzi one umwe murume wo kuchipingi zvikanzi makadiko dayaska ndiri kuti ngatiende pamusika panotengeswa madora paya ndopandonyanyozika ai mutadzoro kwasviba vanhu vavharavhara musika yavo zvikanzi aiwa uku hakusisina vanhu uyai akutiradza fake aslam ndokugadzirirai mapepa mundorare kumba kwangu mondodye sadza nemazai ini ndinobika sadza kemazai havakomana tiripo tiri kuenda kumba kuya chandiri kuda kurara handisisiwe ndatinokuda zimene ndinoda kurara ndaneta tasvika mumukuku uya wangu wepurasitiki akangoisa muti mugamu yayo ndokunourrepa nemapurasitiki ndokuisa danda yatovaimba izvo vanhu vatotsonyana vakutodanana vanhu ndikati aiwa chimboite zverudo henyu inini ndinoda kuenda komberi zvetsvina izvi nandidi varara avo vakutanga kuita zvinhu zvavo ndikati vakomana makuitawo ndiri mwedera anambomira kuti ndibude basi pane zvinhu zvaitodyiwa ndimumo ndakandiita unge ndisinganzwi okay kuma 12 tanokerwa zvikanzi budai muridzi wemukuku auya ndakumbirawo ndikati nechizungu amukupasiwa here kuti tisvikewo chero mangwana makuseni zvikaenda kukupai 2 days kuti mubve papa nekwachipinge muridzi asagwana haakwanisi kutaura chemunhu zvika ndokukupai 2 days ndanyarasisa ndokukupai 2 days kuti mubve panapa saka takapiwa 2 days pa2 days idzodzo ndaitsvakawo angandipawo ndakatofamba netsoka kuenda kutaxi rank kuti ndinohaika ndafamba kudaro zvikanzi jobek 150 mataxi zvikanzi kana usina mari yakakwana enda kumagonyeti road kuhighway ndaenda kuya ndasvikawo vamwe bhudhi havadi kunzwika kuti ndiwo kuzimbabwe vakarourawo musouth africa ndobva zvezvokuti anzi unonyara zviya ndakatokuva kwenye ndikati hello sabona unjani zvikanzingera aitingeti ndiri kushota ini mari yangu iri kushota but sisi vangu vari kujobek zvikanzi nhamba dzacho dziri tichifona ubva afona zvikanzi uya ine mwana kuno mari ndokukwayo murume uya ndokutora 50 rand ndinaye ndokumuti dzvi kwasitotachi 100 rand nati takasara tosvika muno mujobek zvikanzi kuchifuwa na fomu zvikanzi subscriber
wagadzirirwa saisi. Tarai. Ndakadzimirwa foni. Kutoona kudai kuti ndineuya ndasvika munhu aruda mari yake foni yakatodzimwa. Murume akati futsa hande kumba kwangu unonditukisa nemukadzi wangu kuno ndakunonoka. Chichi kunonzi kugrassland ndokwandakaendeswa. Tasvika mukadzi akati murume wangu aenda. Wangochirara murume wangu. Takarara pamubhedha 1. Murume anga ari uko. Mukadzi wacho pakati ndandiri kumadziro. Akanditongesa ndikamuudzawo nezvino kuti Mwari handisi kuda nemurume wako. Ndadzimbirwa foni ndakaita 3 days ndiri pamba ipapo. Mukadzi anga ari munext anga ari house girl amene kumwe kwaishanda saka akandinzwawo ndakumbira foni ndichitaura kuti kosiye wakandidzimira foni iko ndiri kunzi ndinodanane nemurume wavanhu ini singadanane naye. Saka mukadzi yandokusumuka ndikunoti kumukadzi yesu kanzivana vadanani mwana uyo atori paproblem. Vana ava vasi kutodanana mwana uyo atori paproblem ndamunzwa vachitotaura. Mukadzi yo ndopa akazonditi sora ako hande tichinokubetsera kufona kuti tiri kubetsera kuti munye anowanikwa kupi. Chipepa chiya chakangonyorwa nhamba nezita rake asi nzvimbo yaendaienda yainzi Ubroin. Yainzi chii? Zvika nemurume Ubroin. Ndokwamainda. Ndokwandaenda kakuda musikana uyu ko. Zvika nemurume uyu iwe munhu wauri kufonera uyu akati anoshandepi? Ndikati akati anoshanda pahotel inonzi zvikanzi zvikanzi iri kupinda ndikati inonzi iri kuUbro inonzi Ubroin. Iwe pamahure apo ndikati kana atoshanda pareception ndinoyo titimeri nenharo ngati kana mukunyeba ivi anotoshanda pareception namba dzake inini zvikanzi iwe nzvimbo yemahure futi ndautokusiya iwe ndautokunzwira tsitsi. Akanondidhamba papark station paya maimwirwa tidhara muyame akanondidhamba imomo andidhamba imomo ndakararamo 3 days. Ndopandakarara 3 days ndikati ndamutoilet ndakamurariswa mutoilet ndakanochema ndikati Mwari hamurambi muchindisafisa kudai ndasvika muSouth Africa. It's either monditsvagira 25 rand yekuti ndiende kuNewcastle kwandandiri or either ndoenda kwandiri kufanirwa kuti ndiende. Zvisineiwo musikana airarawo imomo aita shoplifting achitengesa ndomawanira aita mari. Ndobva adzoka akati iwe ndatoka nawo pokurenda kwati kweiruku but ndatowana mukomana wokugara naye ndione mukomana wacho waandirigira. Vana kumeso kuri kuti kupe mvura ndikati aiwa aunganditsvagire vazinhu vasina kugeza kapila zinandini izvi zvokuita zvevarume iwe ita hako ini ndoda kuruka musoro. Zvikanzi mai mwana ndojobheki yacho inei saka ndodii zvikanzi mheno ndikati aiwa ndabvunza wakomana ndikati ndini kuUbroin ndekuti zvikanzi ndokwauri kuenda ndikati zvikanzi handi. Takafamba vachimwa bhawa to bhawa vachimwa doro chete kusvika tisvike paUbroin. Tasvika paUbroin pacho panga pane madzisecurity aya anotyisa yapanzi nemukati. Masvika kubasa manje. Masvika kubasa manje kuUbroin. Zvikanzi sawubona zvikanzi unjani ndikati right ndacela ukubona uprecious kati zvikanzi aiwa kwakanobuda rimwe racho zishamwari akazotofa imwe shamwari yacho ine mahips akangopfeka bra nependi chete negoko ini. Zvikanzi come inside sweetie. Language yachange ana vekwangu vakabva vachinja zvikanzi come inside. Unodai patsvina yandinayo yemazuva iyaya ndakangosvika ndichinzi muindise mulift kuroom. Zvikanzi ndobva vatanga kugara kave kwedu vechiarea chedu zvikanzi kana mwana ngaamborara. Zvikanzi neuyo anondivenga wacho handizoti akandivengerei ndakatozombobvunza but akazofa. Ndikati kuenda wandivenga asi takatukana atini guys ivaine patience nyaya iri kwairi kuida iri kunakidza guys nyaya iri kwairi kuenda kamuchaseka hande taura ikola hande ndati kosei wandivenga why wandivenga kudai apa matopuwa rumu yenyu hatina kumbotukana kupa matopuwa rumu yenyu apa atitane rumu no ndasvikira rumu kaya ningarikiri wangu wakundipa nhamba ura ya precious ura saka chikwata kaichi chikwata cheMidlands chaungana manje zvikanzi no mwana uyu ari kuda kuresta makumba akazvimba honai makumba asi kuita
chiro chikati ngapinde mubasa zvikanzi kana newandakabva nayo kundisiya mudodo kana inini makangoti ndichitosvika makatoti geza basa iri ndakageza makumbo akazvimba ndokupiwa gogo nemakumbo akazvimba zvienderani mawa uke madondoro ndakakupa gogo dzisiri dzangu kwakupiwa chisiketi kwakupiwa bra kwakunzi chipinda ndokupinda paya hope dzikati dzabata dziya dzokuneta kuti wasvika ka apa imapinda pabasa mapuwa chibra chenyu matopiwa zvose munovata kubasa ngato zvikanzi yako yakanaka kudhara zvaudi makeup yako wakatonaka kudhara kapoti kako akandike mari kuti ndakangoti ndichipinda kudai so zvikanzi uya pano nama uya baba ndiende naye zvikanzi ndani mwana ero asi kuziwa ndobva noudza murume uya zvikanzi mwana uya ari kutotanga please handidi kunyepa security ndakangoti ndichiinda nepa murume pasecurity zvikanzi nesecurity ndokukutevera kurume ikoko mwana uya aufangu zvikanzi aiwa ndamudzwa kunzi munyuwani sister noti vachanopuwa blowjob vachanodzidziswa blowjob muri munyuwani pabasa zvikanzi tiri kukuuraya zveshuwa vanouraya security yakamuudza kuti ukangoita anything siri mistake tiri kukuuraya so kuenda kumusoro nemurume 5 minutes tisu vaya tapinda mulift tapiwa mazuva iwayo yanga ari 70 rand ndobva yasara pasecurity mari haupiwe uimi inosara pasecurity saka ndaenda nemurume uyayo 5 minutes ichipana security chikudai murume uya akati zvikanzi nemurume uya aiwa inini handina kumubata mwana uya handisikuda tombomubata because mwana uya asati ava right zvikanzi une shuwa zvikanzi ini ndiri kuda kutorara saka murume uya yezvo aitondivanza kuti ndisaramba ndiri basa saka ndokurara pamubhedha takavimba takarara pamubhedha paya mari yehonait yakabuda mazuva iwayo honait yaita 1000 rand murume uya ndobva averenga mari yake zvikanzi handisida kurara naye mwana uya ndoda kungorelaxa ndoda kuti mwana uya arari chete zvikanzi mari yacho iri kupi zvikanzi mari yacho ndobva averenga mari ndobva yaenda inonyorwa kusecurity kamari iwozonoitora futi kupi kusecurity saka mari iyo ndobva yanyorwa masecurity akatoya ari 4 mukadzi 1 nevarume 3 zvikanzi mari yacho iri kupindwa toburitsa mari ndobva tarara pamubhedha paya zvikanzi oright ari kurara newe any rough thing ndifonere murume aya akambondita rough nganyepa murume uya akati hausi right ndandichitira kuti urare vanhu ngauinavo worugara navo ndinovaziva takanzi nemusikana bhai pamubhedha amurari pamubhedha wangu sisi vacho vakati haubati mumwe munhu rafu chidaro zvikanzi kuti uya panapa kutotanga kutobata murume kutorara honaiti chaya kuno kuma6 chaiko mashura angu urukai pamubhedha murume uya akati aiwa inini ndikada kunoudza security ngatirari pasi pakapeti hita yanga iripo ndobvadaisahiita bhozi marume achamutonora kunenge kune mubhedha muviri saka vanhu vakatopinda vanotoita zvavari kutoita takatotarisa kudai tichitotaura nyaya yekuti uyu wauinaye anenge asina kutopisika tichitonye saka hazvisina basa murume uya akatoti ngatirari inini ndandisina kuzvijaira murume uya azvijaira zvikanzi aiyoyo ngatirari tichitotaura nyaya dzedu ivo vachitoita zvavari kutoita ikoko achitodobvunza abva sei kumba kudini ndinouya ndiri kuburitsa chifuva chese nekutochema ka murume uya akati aiwoyo usachema ndotova kunhu ndichakuchengeta ndondowara aiwa ina asida kukubata nakukubata ndikadaiona zvazasvika kukubatai murume uya makuseni anzi anoburitswa before 9 ka murume uya tomuka zvikanzi ndoda kugeza ageza half 8 9 ndakutonoburitsa murume ndakutotaura rume yangu 7:32 ndipo paya out zvikanzi mari yako kaibva ndatoka mari yangu ndadzokera kurumu ndinouya ndobva ndarega imwe mari mumusoro ndobva ndaisa 300 zvikanzi hakuna zvakadaro munhu akashandire izvo ngaatobhadhara rumu yese mari yerumu yese yanga iri 120 because pazuva paibhadharwa 120 saka vaisvira 60 rand saka ndobva ndanzi ngabhadhare rent atenge futi chikafu no problem as long imwe mari yangu irimo mumusoro handisi kuzokudza kuti mari mama tojoina vatoziva kuti mari inovigwa imwe agona babva vakangongwarira bhaudhara wedu aiwa ndandagara ndakangongwarira sisine ndagara ndakangongwarira but zvokurwa hazvisi mandiri up to now saka handidi noise saka ndakangonoti kutaura kunonetsa ndobva ndatora mari ya 300 ndobva ndavapa zvikanzi hana hembe futi dzichihurekawa anoda kuti
ndakapfeka dzangu kusvika zvinhu zvake zvaita sezvabatana. Saka ndokusazvikanzi ndobva asika hembe dzacho dzese pasizvikanzi hembe dzoda kupetwa idzi. Munoda kutsvairwa muno mubhedha yedu kuwaridzwa. Toda kuona zvese zvaitwa ndikati ndokubasa kwangu am very fast. Ndokurongedza hembe ndokutsvaira nekutanga kubika. Pavakazotodzoka paizvikanzi naimi mwana uyu atoita zvinhu zvese kudai. Okay, ndobva papinda rimwe rainzi Poshe rakazofa futi. Amvarawo zvikanzi naimwe ndiri kuzvosvagawo roommate ndomataurira aita. Mukuzvosvagawo roommate zvikanzi tora mwana uyu. Ndakati akomana atonogara namai vese ava veduyo vachiti vanga vachirova roommate yavo saka ndini ndicharohwa. Muri kupaona manje. Iye aiti ndinodhinda maroommate ndinodhinda. Ndadzika futi pasi. Ndadzingwa kurumu kuya zvikanzi enda uko kunogara kundikati Mwari maita basa mandisudurutsa nevanhu ava ndizoti ndavengerwa pano. Nemamai vako muroyi vanodya vanhu ndozviziva ndozvavanoita. Kabva kakatoberekeswa zvidhuma hamuna hatichashandi ndokufanira mai vavo dai mwana uyu abva abereka zvidhuma zvamai vake iye ndicharungoita mari satishaita mari pano. Mai vacho mamunotengwa sekuti imi kule vagara muchingotengwa kubva kudhara kubva muchiri uko chakuchengomai kuti kungoonekwa mudzi hallo mai gorgeous hallo come here maingoonekwa saka mamagara muchingotengwa muri pamaketi. Ndaingoonekwa. Ndaingoonekwa. Saka ndobva apa handina magumbezi. Saka musi wacho nawo ndatinze ndamu next room. Pandiri kuenda pangori neshiti chete hapana gumbezi. Ndakashaya kuti ndorara ndakaita zvokudi zvinoita handina. Zvikanzi neuya roommate zvikanzi unotondipa 50 rand naposhiya gumbezi. Ndikati hazvinetsi because ini ndatova mu1.8 kuti ndichamudza kuti ndatova mu1.8 hazvitauriki. mari muenda here ndaienda varume vachingoti kushira mari ushaye kuti mari idzi dziri kubva upi. Nderoro ndakashanda 1.8 amakashanda 1.8. Zvikanzi iwe wanguri washanda kubva kusenyika iwewe iwe wambwa nemari. Ndikati ndingotori ne800 chaiyo plus night iyo iyi ndoemari yatozosvika ku800 apa mari ndaigapa yemuvhudzi. Saka night iya yakabva yati ngatiendei pasi tinotenga full chicken iya yandine nzara. Ndobva taenda pasi ndokunotenga full chicken. Saka Poshe akafunga kuti mari iri pai muhembe muhandbag izvo mari iri muvhudzi. Ndakaona hembe dzangu dzarasirwa pasi akiyadho aenda zvese nemakii. Ndakadzokera kusecurity ndikati vekuenda kirwa dho munhu uyu atori mumbawo asi kuda nemakii. Ndobva vasikabva vanomudhonza atipe makii akati uchakaura. Ndobva ndati makuseni aya zvikanzi maini hamuna jira kaimimi takatorara kudai usosvika akataura kudhonza jira. Zvikanzi maini hamuna jira kupiri jira pangu rakatorwa jira memwapa. Murume uyu akabva ati zvikotiko. Ndikati handina jira zvikanzi adhondowari ndokutengera majira futi handi. Joburg yainetsa mazuva yokubuda usina passport. Kungobuda padzipurisa passport. Mwari anochengeta. Ndakabuda kuendewa nekutauni kunotengerwa magumbezi pane coverpage pane magumbezi zvikanzi ndobva ndadzoswa ndobva ndapinda mukati. Ndapinda mukati ndakaona Poshe futakiya futi mukati asingadi kuvhura. Security ndobva yakazoti no munhu yanonetsa. Ndikati kutsvakire munhu wokugara naye. Ndobva vanditsvakira munhu iye munotomuziva anotozikanwa wandakazotogara naye. Munhu iye munhu iye anotozikanwa angatori nemwana futi anotozikanwa akatombonetsa zvisingaiti munhu iyeye. ipo pana pasocial media anotozikanwa munhu iyeye asi ndinomutenda ndikunyeba munhu iyeye anotozikanwa. koma mukutauri here ndiani kokola timutendewo munhu iyeye ngatimutendei munhu iyeye titaura izita rake timutendewo. Vetuwe musadawa tichida kumutenda wakakubatsira izvi zvinoita here kuti mutaure zita rake. zvebasa rei hatida kumutenda. Ndimai vamoyana. mai vamoya mowana. Alright. Aiwa makaita yenyu mai vamoyana makabatsira mwedu uyu pano. Korwa ndokuendeswa mavari imomo kuranga riri gamba gariyare. Ranga riri gamba. Security ndokuti kuna mai vaya zvikanzi iwe mwana uyu ari kuti
pasvike nonsense panapa hazvishuwa Numai moya. ndaita mwana wawe ndaita mwana wawe ndakapinda murumu moya zvikanzi anditotora hembe dzako vasvika chipasa dhokodheya zvikanzi tike hembe dzemwana wangu unototijairira kutotanyanga mwana wangu hayi atora hembe dziya ndobva ndaenda kurumu kwavo zvikanzi hakuna futi achabata mwana wangu uyu angobata chete ndikuuraya so tatine relationship yamai nemwana ndo yatanga tinayo handidi kunyepa ndaitsvaga mari vaitsvaga mari yavo but pavaita maborobhozi ivo vaizodhumanisa vanhu vamazi mari vaiva vachiuya nepfuti ndombodzivara neuyu tiri ndaitambiswa newane but zvainakidza but ndaizosara tichingobvunda kuti nai murotouraise vachiuya nevanhu nepfuti ndati vakadhumasa zvikomba kachimwe chinenge chiiti ndiri kutokwidza kumusoro ikoko chimwe chinenge chakarara ichi chobva chanzi iwe bva apa wobva waenda apa chiri kuuya chitori nepfuti wotobva wenzika pfuti zvonzi ndafunga kuti une murume zvonzi ndine murume ndakarandeka ndidhota unovhundusira dhota here zvobva saka mumwe wacho aindirespect wobvati dhota so apa pfuti inenge yatoridzwa nai muda kuti uraise aiwa angari mukadzi ndakachengetwa pese vakatanga kubva ku12 flo vachiuya ku7 kwatatiri nai ndashoterwa nemazvanzi hakuna mari inobuda muno murumu ane mwanawo asi vakuprotecta yaiwa munofanira kuvatenda vakakuprotectai mari makadzugwa nekuti uya nditoda kukunyeberayo aipa mukadzi uya akandichengetedza kani chero paizofona vana vacho vasikana vaenewo kufa ndaitoziva zvese kuti vaitonzi wakaenzana nemwana wangu wakaenzana nemwana wangu ndakachengetedzwa namai vaya pasi chero cheko because pakanetsa yekuti mwana uyu ari kushandisa mushonga mai vai vakamira kuti mwana uyu ndinomutarisa paanogesa mwana uyu zvese zvaanodya zvese ndinenge ndakatarisa mwana uyu musanyeba ime ndikurova imese womenda weke anoshandisa mushonga saka ndezvekuti ukatongosvika ndikangopinda ndokutanga kumhanyirwa saka muridziwa ipapo paini mwana wacho ndopakazotanga kudanana naye ndopavakazonditi dhota wakuda kuita wakuda kufa rumu yedu ikabva yatonzi rumu yaibhadhari rent tasingabhadhari rent maikubhadhara sei ndagara negamba gamba raimiramira kudaro saka ivo vaingoti dhota tadzofa pano vaingoti dhota tichaurayiwa pano dhota varume vawanda saka vakabva vawana pakabva paitawo mupiloti waingouyo vairara kubva paitawo mwavari wokuzvitsini zvisitangari lectura vachirwa vanhu ava ngoti dhota ini ndomira pakati ndodigo vaimira zvishuwa mari ndichitoita zvishuwa mari ndaitoita zvakatosviba saka ndandinewo lakiri yekuti ndakuchida kubuda panze ndopakazouya futi mukadzi uya ndakarara zvikanzi panapa wakufamba uchimboti budei handiti asi pane nzvimbo uchaenda kona kubvisa istress chiranga waida kuchema nhasi stress yatiza kuti tsvai wese auya chagadzira kuchema nhasi stress yapera kuti tsvai kona vazotekisa takarivara ndazovata pasi nokuseka guys mbabvu dzangu anyway mbabvu dzangu kuno network yavo yakuita ichiita reconnecting ngochiko haina kukata vari kuti inetwork atingiri kuti reconnecting yabva vadona aikana guys chirege vachipedza nyaya yavo guys tozokondiya nefriday igai vakondi tongoti part 1 kana kuti series part 1 tozokondiya ndiwera amarasa kola muri SIS MELLY mushe alright and this ndoshandisa like my words up because the answer is a bit complicated but unongoitaura just to ndio ndimopesera nhasi nokuti nyaya iyi kwayanga tatambobvisa musodzi kaisu tatambobvisa musodzi tadzoka mujoy mode zvino tochidzokera zvokumusodzi orit ndimokupesera tozokondiya nefriday ndoda kuzotsvaga kola zvakanaka ndakatipedzise nyaya yavo kutohwa kuti pakugwadziwa nepakuchema vachasvika nguvai chitaura itiwo nyaya yenyu so zvakaitika sisini inini ndakahareswa namama wangu anditika isingle mother so ndareswa namama single mother it's like sometimes nina umwe mama wandaigara navo munininawo mama anditi so tongoti ndo vakandirera nchienda kuchikoro primary school then mama wangu anga wariwo samwe vachishanda
So ndakangokura neava like we were so close. So ndova ndakangokura chiti ndo mama vangu, ava ndova ndakangokura chiti ndo dad vangu. Nekuti mama una dad vangu akaseparate like ndichitori mudiki. So tagara fast forward ndatokura. I think ndakuma 17-18 years. Mumwe musana ndakangojaira kuti kana chida anything ndinoenda kuna dad vangu ndova ndakajaira kama. So semunhu anga akaspoilwa uya wega munhu wekuti zvoni kana ndine chandaida ndikati dad ndo achakajinibva asi kuti zvinhu wai wati. So mumwe musi vakatouya mumba mandanga ndira nditi kuti ndidzokozi ndaida kuenda yanzi chirwere yaitwa last day yeshow kuHICC. Ndobva tonditi unoziva kubasa ndikuona uchitora mari. Ndobva handazokwanisa kuenda kubasa masikati because ndakazotumwa kuita something namama. Ndobva vazouya makusei ndakarara muswera. Chikanza kweyo unozotora mari chichichireko ndikati no nezuro pane zvakazoitika so handakwanisa kuya. Saka pavakanditambidza mari sisimili vakatongwabata zamu rangu pandakangoti nekuti ndandakarara ndandiri kuhope saka ndakangofunga kuti maybe zviri mupfungwa mangu hazvina kuitika. Kuti ndiudze mama kuti ndozvaitika ndakangofunga kuti maybe ndikufungidzira zvinhu zvisipo. Ndagara pepe vaenda kubasa muvasenda message ndakudzoka tokuigira ichi ndichatotoroka zvandinoda semwana because ivo vane vana zvavoka but vadiki kwandiri nini vana vavainavo ndini handiri mumbe. Ndakutotaura kapepe vadzoka dad. Saka vakundisendera mamessages angori weird so ekuti ndega ndeishiya kuti chii. Saka mamusi ndakaziva kuti but dad munombozva kuti like imimi muri dad wangu like kuri kuenda nyaya kuenda ndida zvandida kunzwa so ndakuvatya sisimili. Ndobva zvanzi iwo you have to understand something. Iwo related kuna mama wako inini newe hatishare ningirikini same blood. Saka isu tinogona kuita anything and mama wako havafaniri kuziva she doesn't really have to know. So ndakashokwa, I was scared at the same time. Ndikangoti inega inzokere kunani kuna mama vangu. But because she was used to me kwakaitika nhamo handiti ndobva vandifonera zvikanzi ndoda kuti uye kumba usare nevana. Ofu chikumba kwacho ndaisara nadad nevana hatini kunzwisa kuti ndirambe nandisina valid reason yekuti ndoita sei. Ndotaura kuti inini ndiri kutya kuuya nenyaya yakati kuti ndodze mama vangu inini futi ndaitya kuti ndotaura kuti kudii because by that time it didn't make sense but mamessages handinawo and echikoti ndikaudza mama wangu because ava vanhu ndo vandakakura navo zvaibreaka relationship yevanhu vakawanda kuti unogona kutange uri kumeka zvinhu up kana kutange iwo maybe ndowalida munhu oni munongoziva like musociety yatinogara. Tagara pepe ndaenda kwekwe ndiri kungotya paya ndato distant kwavari. Mama vazouya pe mazuva uchafariri kuya kuno chichi ndikati no ndiri busy nekuchikoro chichi pepe. So it so happens kuti last year vakashayika dad vaive. So chinondirwadza like izvezvika it's something chasambobvira ndaudza mama vangu and something chinondirwadza kuti munhu wandakakura ndichiti dad then oita something chakadai so and inini pavakafa nhambirwadzo zvekudaro kuti chokwadi pamberi pamwari handatombodzoara anything and mama vangu vaizwa kuti tandiri close vakatongondibvunza kuti iwewe chii like the way yausina kuchema nayo pamberi apa zvichazogona kunetsa inewe ndakangoti hanheni ikoko but nanhasi zvinotondirwadza ndofila kunge it's still something that I need kutaura but nyangwe ndikataura ndogona kufunga kuti maybe zvinozovhiringidza pamberi apa but now ndachitaura I think I'm now okay. So maita basa neplatform yenyu mufunge. Ewa tinotenda my sister, thank you very much. Really boss's name. Sharp. Right. Kola anenge umiraito nekola vaya vuya kuti vafamba sei. Kola vanhu tozondiuraya nekuseka asi rero. Ya. Koma vainde bhizo Kola. Pane munhu ari kuramba achifona apa. Ndingaiti mudaire. Alright, dairai muzoti. Alright. Ngambomira timboningirire.
Regaikola vapedzi. Regai vapedzi. Alright, what's okay. Kune client. Hello, Kola. Fonera izvezvi after 5 minutes. Oh, client uri kuona. Maita client. Fonera izvezvi. Yeah, nokufonera izvezvi. So 5 minutes munenge matopedza here. Ayo client dzanizongofona chero nguva. Hayi, chifone. Ha, vafonegwa neclient 5 minutes dzedzo vambotaura dziya. 5 minutes. Regai fanotora. Kola, hello. SIS MELLY muri sei? Ndiri right muri sei Kola? Ndiri right zvangu kuri sei ikoko? Ndiri boy muri sei? Ndiri boy. Ndafarira pane chirongwa cheSIS MELLY. I'm sure kuti ndawanawo rubatsiro. SIS MELLY nyaya yangu yakamira yakadai soma. Inini ndiri munhu akakura achirerwa nagogo. Mama vangu vakafa ndine 1 year 8 months 6 months. Ndopakashaya mama vangu. So nyaya yangu yakamira yakadai. Since mai vangu vashaya, so far vane 25 years vashaya. Zvinhu zvamama vangu hakuna kugoverwa. Alright. So zvino mai vangu zvisina kugoverwa kudai. Zvinonzi even ndikafambawo inini kana kuti mumusha mangu nemukutaurika kwokuti mweya wamai vangu uri kusandudzirwa kuneni kunzi ngavandinetse inini zviro zvangu zvakufambire mukati meupenyu. Saka zvinhu zvinondibata SIS MELLY because ndakamboedza ndega kuti ndikwanise kupereka zvinhu zvamai vangu. Ana sekuru vangu vakandikambira kuti hanzi haukwanisi kuti uzvipereke tenge waroora mai vako because mai vako vangu vasina kuroorwa. So SIS MELLY ndinorwadziwa nguva zhinji because ndinoshanda ndinodii but mari yangu chaiko chainonzi chainobata hapana. Kungobhadhara renti nokutenge chikafu zvotongopera zvakadaro. Mari yacho kuti inozobhutsana kuti yashandei hapana. Ofichi kufa kwakaita mai vangu inini vakafa zvisina tsarukano. It's like there's someone akaita zvaakaita hake mufamily mama vangu ndobva vangofa. Handiti. Saka inini ndinorwadziwa SIS MELLY, handidi kumbokunyeperai. Izvozvi ndinosvika panguva yati ndozvibvunza ndikati saka nhai Mwari ndichaitaya munhu werudzii because upenyu hwangu upenyu hwekurarama upenyu hwekunzi unongochinzi unomutsirwa vanhu vakafa. Handina kana boyfriend kana chii. Une makore mangani Kola? Ndine 27. 27. Yes. Oh, chiri mwana mudiki akwasi. Ndine 27. So izvo zvaya zvakaoma SIS MELLY handimbokunyeperei. Ko mufamily menyu uri 1? Yeah, ndakangozvarwa ndiri 1. Naimi zvinoita kuti abhadhare mari yeroora yamai vake. Zvinoita. Handiziviwo. I've never heard about this one. So ndinotsvaga uri batsiro ndinyatsonzosati zvinofambiswa sei kana pane vanoziva vandibatsirewo kuti nini upenyu hwangu because hwakatondiomerawo SIS MELLY. Handina chandinokwanisa kuita. Ndingori munhu uyo wekuti murodhi chaimo handineswi handidii ndenge ndichingofamba. Hama dzekwamai kwacho hakuna anondida kwababa vangu. Baba vangu ndakazoita nekutotsvaga ndega kuti ndivazive. Since mai vangu vafa baba vangu handisina kutombobvira ndakavaona. Baba vangu ndakavaona ka1 asi vapenyu zvavo varipo but hatina ngatichi ukama hweyo hwekuti baba nemwana hapana. But manje pasina ukama si baba wako has to do the right thing because handiziva mwana musikana kunoroora kwamai. Hamene vamwe vakuti zvinoita. Hanzi zvinoita. Hanzi chitongoroora ndozviripo. Kuti ndiroore kwacho SIS MELLY nguva yacho ndimoro wacho pandakandoini ndichitombozvishanda ndichionawo mari iri kunanyika. Zvinhu zvacho panoida kuzviita vakandirambira. Ndichiti ndida kupereka ndakatsvaga mumbi yekuti ndipereke zvinhu zvamai vangu. Mushure maizvozvo ndobva vanditi hanzi haufani kupereka tanga waroora first. Ndikati mari yekuti ndiroore handikwanisi. Ndatobatanidza mari yekuti nditenge mombe ndipereke zvinhu izvi. But vakangotanga kutsika-tsika. Handionawo zvo zvinondiremera SIS MELLY. Upenyu hwangu hwakaoma. Manje handizivi manje kana zvadai. Handizivi. Zvokuti izvezvi kutaura kwandiri kuita ndakangonzwawo kuti hanzi baba vangu vari kurwara kutaura kunoku. Vatori pacritical vari kurwara. So inini hangu handina hangu kutaura kwakanyanya nababa vangu asi ndinongoti amen. Kana inini baba vangu vachinzi vazofawo zvavo ndiri 1
ndinoteerwa nemweya wemunhu akafa handina chandinobata chinobatsika zviri nani kunzi ndidzi zvangu handisisipo panyika pacho. I don't deserve to be alive. To be alive, I don't deserve to. Yeah. Name, wait a say. Baba wake vari kuti hanzi hatina ukama hwakadaro nababa. Havana ukama nababa wake. Saka handisi kuziva kuti apa wait a say. 2012 kusvika izvozvizvi ndakatozonzwa kutongonzwa kuti hanzi baba wako vari kurwara. Havandidi baba vakafa mai vangu zvinzi vaida kuzvo zvamai vangu here vaizopereka zvo zvamai vangu. Saka ana sekuru vangu vakatitanga varoora baba vangu ndobva varamwa kuzobva kuvigwa kwaitwa mai vangu kusvika ndizokura. Mai vangu vakafa ndine gore ne6 kusvika ndizokure baba vangu handikazomvura ndakavaona. Ndakazovaona 2012 ndaita vekutsvaka. Hanzi uri kupi koli? Hanzi munosaidzirwani? Hanzi uri kupi koli? Uri kupi? Okay, hanzi ari Pretoria. Hanzi munosaidzirwa mhepo dzavari kutiza imi. Mbotangai manamata Mwari anokuvhurirai nzira. Zvimwe izvi ihama dzine utsinye chete. Amai. Hanzi amai havatambudze mwana. Sure here. Amai havazo kana vafa vanenge vachaziva here. Havamutswe here vachinzi vachitumwa kunzi namuita SIS vachiti. Handizivi. Amen. Hanzi ni vamwe unogona kubvisa chiredzwa. Yeah, now ndo pane problem manje kana pacho pekuti uite usina pekuti uitire then pane problem. Then pastor chati utange kuita pane problem manje because ndo first step kuti utange kutsvaga mari kubhadhara zvinizvi. Zvinenge zvichidiwa zvachikona kutenga zvachona. But umanyora kukanyora pana padanzi unogona kusaidzira zviri mhepo. Manzi noti mai havako vaiti mwana wachakaipa. Saka mimi ndise kuti probably dzinogona kuve mhepo. This is too deep manje shona ina handisivi guys. Alright, vanenge vane maanswers amunogonawo guys kuti mumudaire nawo ndinyisenderei kuWhatsApp yangu indichazoposta. Handiti any answer inogona kumubatsira mwana uyu ndisenderei kuWhatsApp yangu ini then ndozoposta then iye ozoona kuti opabuda sei. Parikuneza ndepekuti chero akada kuti atenge mombe yechiredzwa kuti handina kana mari yacho kutenga mombe yechiredzwa because zvandinoshanda hazvibatsiki. Saka handiziviwo manje kuti pane chwasei papa. Vamwe vari kuti nothing will happen to you, it's all in your mind. Vamwe vari kudaro. Vanogona kudaro sesimeli but pandinofamba pese ndozvinongobatwa kunzi hauna chinobatika muupenyu vako vari kutaura kuti vaane 25 years vafa. Vari kuti inini muda kuti ndisvike kupi ndisina kuzorora. Kugoiwa kwezvinhu zvangu ndokuti ndizororewo. But naivo hama dzamai vako 25 years vangochengeta zvinhu zvemunhu akafa 25 years. Chero kuri kuda undlire chero kuri kuda kufla zvinhu zvemunhu guys 25 years mangochengeta zvinhu munhu akafa kudhara. Generation yakatochengeta zvinhu iyo haisi yatofawo katosarawo vamwe. Zvinhu zvacho sesimeli ndikandipedze kuti ndakaona baba vangu 24 panditi zvinhu zvacho zvese zvimwe hapasisina zvakatotsakatika. Ka 25 years dzakawandisa guys. 25 years kuchingotara chenda zvinhu zvemunhu akafa. Family yamai vangu inoziva zvinhu zvehama yavo because vaigara vachitombozvitaura kuti tinoziva ngane zvakati nezvakati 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 ende zvinhu zvacho hapasisina. Ndoda kutanga kutenga kuti one simeli midziyo yacho yaso yese yanga iri mumba yavo yamai vangu kuti hembe dzavo. Saka ndinomboti ndikazvifunga so sesimeli nokufunga kuti zviri nani hangu upenyu hwacho ngopfuudza zvawo because already ndinonetseka muupenyu.
zvinhu hazvindifambira handimiswa murodhi wafamba kuenda kumhatso nokuchinzi nemvura mumwe munhu akafa unokutera mumashure mako saka kuti izvo zvako zvichokufambira ufanira kutanga watogadzisa zvinhu izvi saka hai amena yo hai handizivi kona hameni handizivi iyi handizivi iyi handizivi ha unozorora shuwa ha unozorora sho ndine munhu wekuti ndinokwanisa kuti anondibatsirawo kuti ngatite zvekati hapana last time pachipandiro kuti ndakamboedza pandakatenga mombe yekuti ndinopfeka zvinhu zvamai vangu zvopananzi patotanga patoroorwa munhu that time zvinhu zvamai vangu zvimwe zvanga zviripo but now habasisina kana chiripo kozi baba vangu munhu ari careless munhu aingu hameni nokutama kwavaita vachidi izvo zvacho even baba vangu kutsanangura kwavakandiita pacho pandakavaona handingati ndakaudzwa zvandakabata zvandakakubatikana nazvo hapana yeah all I can say is wish you all the best panyaya yako iyi whatever zvauchaita kutenga zvinhu zvacho kudii but it's a long shot but it's worth chingotenga mbijana paside tenga kosa mbijana uone kuti kana dai zvaigona imbenda na baba wako taura vasati vafa zvivari kugwara critical go and speak to him muonesana unzotwa kuti kudii baba ndakavabvunza akandita anizvoni amasekuru vako zvavakandiita nguva ndaida kupenga zvinhu zvamai vako zvakatu but that is got nothing to do hazvinei newe uri mwana kaiwe hazvinei newe uri mwana ngava baba wako ngavasabatirawo chigumbu chana sekuru pauri uri mwana unozivei vanobva vakati vanzi zvandakaita vanana sekuru vako zvakandibohwa ini hasina mazuva akawanda ekurarama panyika zvese zvinenge zvasara obvious zvinongoya kunewe and also kuti pandofambawo pane pachinzi family yekwamai vangu vari kudzokawo vachitiwo kuhama dzavo ndinoda kuzorora fambisa izvo zvangu saka vanobvasedzera mweya wacho kune inini kuti zvinhu zvacho zvindisandukirewo zvinhu zvangu hazvitombofambi ndingoriwo munhuwo anongofamba ndingangozvipa example yokuti ndingangozviti ndiri ndovere mumvura nekuti ukauya masaisa inongosairira ichienda kukuku ikauya masaisa inongoenda kukuku handina kuti ndinyatso kuti upenyu hwangu hwakatambanuka ya handizivi hangu yo but uziteera macomments ndikuona macomments kuzasi akawanda unongozochuzawo vanokuitira asingaitiwo sei panyogwa maideas akasiyana-siyana chamwe akataura namai vako talk to ye tenga kenduro rewhite utaura namai vako didi ndatsvaga comment chida uipina but yatiza animona so wozongoona kuti ngotite scroll kuti kumashure kwelife ngotangira ikoko uone macomments aripo just try it maybe to help. Okay, SIS MELLY, all right, Kola, thank you very much. Okay, thank you. Thank you, my sister. Yeah, nyaya dzakadai dziri complicated dzechivanhu idzi. All right guys, zvakuitika nezvokuchega ndinde kunobika. Tosangana papati 2. Anditika regai ndinde kunobika. Tosangana papati 2. Anditi tichiri mumwedzi wese wemadzimai. Saka vasina kutaura vaya vasati vavhenta Friday. Ndopamuchavhenda Friday. Ndopamuchavhenda anditika mangwana Friday vaenda kuclient vawana client kandi vafonegwa neclient mashona. Vafonegwa neclient. Saka tozovabata futi towadzisani Friday. Antika saka kana usati wavhenda zvanhasi don't worry onai kuti vanhu 3-4 vatora time yakareba sei. Saka ngatisangane zvakare nemusi weFriday. Antika kamba kuenda kupi kunobika sha kunobika kavongaisha mwari kunobika kwavira kauku animona saka tosangana nemusi weFriday zvakare. Antika kana mangwana ndisina kuenda kunorohwa kune mwana weboxen antika togona kuya mangwana tikontinue but kana so all right achatira macomments on amona then kana kuti tadda kuenda kuboxen mangwana toya mangwana kana taenda toenda chida kuti tiiteke at least mangwana sala Friday tigoenda pane imwe yatakasira parodi anditika right saka guys mwarara zvakanaka anditika stay tuned musakanganwa kuisa jeki muminamato yenyu kune vaita conception ekuti SIS MELLY vaisa poster kuti jeki ari kuya palive aiwa poster next time tange matasa time tari poster makuseni kuma 7-8 chaiko jeki asati aita breakdown
because I spoke to Jackie makusensei tichitoronga nezveshow iyi pandandichizokudzai payoti anga achichema achitaura nezvelife yake tikatombotaura before handitika achitoti ndakugeza ndakuenda kumusha ndopamazonditega muchitatanga live. I mean that was 2-3 hours 3-4 hours later handimaona pasitanga live saka handina kuzombinge ndabvisa post ndabva ndatokanga matukunefulana ndatoisa and but pane live yandaita ndabva ndataura kuti we are cancelling this till further notice because she's not okay, she's vulnerable. Saka hapana kunzi chekanga achiyana tataura to continue live yedu na 3 tichiti vakadzi vese vakaremerwa vauye vadi vata zvatangoita izvizvi zvatanga takaplan and kune vanga vasina kunzwisisa next time zvinobatsira kuti mutange manzwisisa musati matanga kunotaura zvinhu zvamusingazivi zvokunyepa. Take your hatred elsewhere. Pana pamusauye nezvenyu zvemahatred enyu amunenge muchanda munoitira kumastreet ukoko hamumbotoniko but mukazonyora pano papeji imi muchiona kuti zvinhu zvataugwa taclarifya zvinhu pano imi moda kutwista moita zvinhu zvenyu then it will be so wrong. Ndimi vanhu vatiri kutaura vaya kuti ruvengo rwamunofamba makatakura muri kuignora chinhu chataurwa muchida kumhanya nechenyu zvichadestroya imimi muri kufamba nazvo. Imi muri kufamba makatakura ruvengo kuvanhu ndimuchadestroywa neruvengo rwenyu. Handimaona rambai muchichera mucherera vanhu makomba muchawira maari makomba muri kuchera iwayo ndiwa muchawira mavari imimi muri kucherera vanhu makomba handitika. Saka guys tichiregai ndiende tobatsana zvakare handika probably tomorrow kana kuti Friday handitika. God bless you and take care of yourselves guys. Vese vari depressed vese vane problem Jesse I understand my sister. I understand my sister. Let me see kana ndikakurumidza kupedza Jesse ari kuti ndakaremerwa I need help. Unogona kufanira kuya kuseri ku WhatsApp kwangu tofano kutaura handitika kana kuti uchikwanisa we can continue ndikapedza bikanisa zvandiri kuita we can come and continue totsvaga na 3 people tokondinya futi chingoda because mwedzi wose ndewe madzimai we are here kuti ungane semadzimai tichishare nyaya dzedu semadzimai handitika. So unogona kuninga ku WhatsApp yangu chaiyo WhatsApp kwete ku Messenger because Messenger inodairwa nemadmin handisiri ndenge ndiri ku Messenger ku WhatsApp chako then we can talk but zvakanaka kuti utaurawo pane vamwe uchinzwa mazano evamwe uchirerukirwawo uchitaura nevamwe handitika. So guys hanzi ndijoinowo mudiary smelly Liza vanovhura manje ndinoariko zvinovapa padhuze ndikuvhura handiselina mamessage ndenyu ayo taurai nachiapiseni venyu vanhu vakawandisa muzogoni kuvaregister and chivhurai mukoma Gordon registration handiselina kana varipo varegei varegister vanhu varegei registration mahara handimaona mahara just kungotizoti tina nani handimaona. So guys morara zvakanaka handika kana tosangana later let me not say ndichadzoka ndidzoki tongoona ndapedza here how far zviri kufamba sei tobatana later bye bye.